Hey guys, how are you guys? Priska, how are you? Justina Manyere, really say. Warova Justina, how are you? How is Zim? Francisca, really say. Maria, how are you? Beverly, I was waiting for you. Da uyamena masisangu nasari kurwadza. Masiso nasari kurwadza. Nasiso ri kurwadza chaiko. Maria, zviri sei Flosi Manyike, how are you? Restina Dururo, zviri sei. Letu hanzi kuti gakanaka. Ndandizikuza kuti musikana wegisi asiri kundibata sho. Hetsilizi hanzi tanzwa nenoise kuma street. Haiwa, uyo muchiri kunetsekana naye asi haiwa. Ndai munomupeshedzera muchirira maoko kokoko. Ndai zvenyu. Esi posh, esi Maria. Love you too, Resina. Esi zviri sei Petronella, how are you? Kuno bozha kuti esi Princess Chibanda, how are you? Felizi Vave, zviri sei Judith Jona, mwana wa Mambo, Mels, Jerry Tasoko, Punchununu Punchu, Rumbi Zaimaka. Punchunu ari kudedza madzimai nduku. Can tell to see because I look at you as a mom. Oh, thank you, Bells. Thank you, daughter. Thank you. Shannon, how are you? Leah, jiri say Leah. Was gonna say Esiru Titi, jiri say. Guys, makawandisa ndokupedza here. Maria Ganyu. Aiwa vana varipo zvavo varipo. Mbiya Mulambo muri sei mabika here tempu zvitambu zviri sei memory shara yeskani murora. Yes, thank you Tari, thank you. Hanzi na maisha mindipewo wig. Iwe maisha munhu wewig ka atoripo. Ndakatomira kuti auya andibati. Then ndagomunza na wig dzake very dzinonyadzopinda mhepo. Unoipfeka anytime. Kwanzi ndimakaita kuti timude hey. Ndakadzidza chidzidzo, ndakapfidza matadzo osasatani. Dre rasta mwanangu, how are you? Ndakapfidza matadzo, ndakapfidza. Guys, mukandibona ndichinda kumubate murove. Mutsonde chaiko kurova chaiko guys. Ndakadzidza the hard way. Prada go, how are you? Joyce zviri sei Cynthia. My good mamo, how are you? Tisikufa zviri sei Sheona, how are you? Hanzi na mara chipiro chakutumira pa Christmas. Prosper Mona, how are you? Zviri sei right guys. Tatire guys zvedu tuye titandare. Tangona mine noise mumastreet mutangosangana ona zvindatozviona kwambiya Mulambo. Nasingatombozi chichikuitika mastreet. Saka mazano zvanda I took your advice kuti musainda ingwenda kwa munono supporta zvenyu musadodindini. Saka ndakangotiwo kune vamwe kuti vanenge vachingovewo kuti kwakangoriwo fair. So kune kwakangosunguka kungori fair vanogona kukontrola vanhu vavo and stuff like that. Tongoti arika tishike zvedu neko tichionawo tichisupport tichidarika but not everyone hatichasupport kwese guys. Hazvichaiti kwese hatichasupport. Tongoendawo apo neapo. Saka guys mirai ndikudze isati tapinda munyaya yedu yanhasi. Mukaona pane ndichitaurwa guys, mirai ndinyatsokukudzai live makateerera. Inini handidedzwe anyone kuti kwai ngauye kuno timubvunze kana kuti timutongese guys. Handisisina court kangaroo court yandinoendeswa na any socialite pa social media. Taienda paya because takanga tichiwirirana chiti tikushanda pamwechete kanzi toenda kubva nhasi. Chero mukaona musatombondiudze. Don't tell me guys. Ingoonekwa zvinenge chitika musiko because sometimes ndisina tombozviona nokuti ndini ndakabloka saka ndizvioni. Handimona. Ndinishitoitawo zvandishitoitawo. Kana mukauchikwa chingwa hakuna nombondifonera guys. Hakuna nombondifonera nokuti handitori zvokufonerwa. Ndikafonerwa ndichavava zvokuti nemi muchange muchinzwa guys. Handidi kufonerwa. Let me be. Musandifonere masocialize, please don't call me. Stay in your lane. Ikoko kwa munogara ikoko mondisiya ndiri kuno kwandiri. Let me do my diaries here, please. Ndipo fone kuchinzwa uye kuzvidare uye indai famba ine side iroro rikoko. Famba ine side iroro. Ramunenge mutuzara ikoko famba inaro. Hakuna ndofunga kundifonera. Handidi. Kunyarara kwangu handisikupusa handisikupenga. Kwai ndikakona ndokutengera tiketi. Unonditengera tiketi uchito wakanyatsa kusununguka Eve. And handimboitira ronyewe ndinotodzoka. Handidi zvangu. Zvinenge zvataugwa guys regai vamanye nesaidi iroro. Kuchero kukai kudi famba
kana ndichida kuzoiadresa kana ndadhibana nazvo ndichai chikuzoindega pano but tichaita zvedu pano. Yesi wavantu, how are you? Tichaita zvedu pano ndopatinenge tiri tuwo kumwewo kuna nabuya mlambo tinonoindosa guys, tinoinda tichinosapotawo nokuti havana chavakatita chakaipa, havasi mashamwari, tichombovazivisu tichingovaonawo vari kusera chito nyaya dzavo tokusvika tojoina tosapota todarika toenda. Hanimona kana unoenda kunokurugwa uko kunoshamwa uko kudori nani guys, because vanhu vanongoshama, imi munenge muri mucomment section muchingoona vanhu vachishama tichingohaipawo kuti hazvitorina zvakawanda wanda. Idzi ava dzimwe dzinoizisi guys, please hayo ndiregei zvangu, handichadi guys, ndakadzidza the hard way, handichadi, handidi zvangu, handidi kana kuwhatsapp pangu ndakabloka handitodi. Hakuna kunofona, unofona napai nokuti ndakabloka, unofona kupi nokuti ndakabloka everywhere. Handidi ndiregei, let me be please. Ini ndikaparamura dzangu pane ndichifira kuti ndoda kuresponda guys, munotohwisa musiwo wekuti nhasi vakauya newigi yavo yehondo varikuda kuita kwete zvokungoti munhu anenge achingoti kuseni vakusati vanhu rimeri guys. Handidi handidi, let me be here with my diaries. Toita zvedu pano topedza toenda kwabuya mulambo, tinoenda ndekwedu, tinoenda tonofara tofara zvedu todzoka, nokuti akutukani vanhu akuitosei kuno kutogowo just general nyaya hunge ndiripo ndinongosvikawo zvangu totofara todarika. Rimona kwese kundonizoti uyu kune kumwe kuti guys unenge chiwaimbo ndaitonyatsolati apa ndovengwa apa nditodiwi, but unenge uchitrya kuda kufita kuti paite peace. So you are trying to fit in, uchizama kuti paite peace pamwe vanhu vakaona kuti ndiri kusapotawo ndiri kudai zvinoita peace, but wotozoona kuti no hapana, munhu chero kadini munhu anotokuvenga atokuda katokumaka big time. Guys kuita kunge ndodla kumba kwevanhu kana kunge tine ukama tikati regai ndibloke ndizvitire karunyararo kangu ndiri kuchikona uko ndokwandave kuchikona kuno tozvitambira netimhu rangu remadiaries, pano totukana, pano topedzerana, pano toseka, pano togadzisana, pano tichinda takada zvokumasitituku. Musandiudze guys, handidi zvangu. Ndakafira dhendi ndakafira dhendi after a long struggle kutoita kupinda pamaprayers ekunamata kuti ndikwanisa kufira dhendi, ndikasvika pakurifira dhendi. Saka no guys, no. Katika John handisi zvanopera, so ndongotamba pano guys, ndongozviwira pano, kana ndisipo handipo, toita masikisi edu tosekana ndiripo, touya tonakirwa tingadzipedze. Nyaya dzepano dzinopera here guys, nyaya dzepano hadziperi, kunopera munhu pano. Kana handikwanisi zvangu, I don't want, handitodi iyo nyaya iyoyoyo yekune pane munhu akatondinga chiti kwai panoda kuimwe musocialite vakupagadziriswe pakakanganisika pakati idzodzo nyaya dzavo ndikati handidi, ndakatoramba kuseruko ndikati handidi indai munogadzira kumwe muri masocialite tsvakai another platform, not my platform, handisi kuda, handidi. So yes, ndopatiri guys, takatodarika ipapo. So regai vaite zvavanoita ikoko. So guys, vabekuita havasati vadzoka back kwandiri. Remember kuti mwana yakangoti ndichadzoka back kwamuri, ndataura namai havana kuzodzoka, saka tisi kuzivawo kuti zviri kufamba sei ikoko. Pamwe mai havana kufarira idea yekudi yekusocial media, but zvisinei nhasi Friday guys, handitika nhasi Friday ndatirega timbotaura guys, timboseka tichifara tiri panapa zvedu, handiti tichitaura nenyaya yeku betrayed by no, can we say friends? No, betrayed by people that we love. Unogona kuwa wakabetraywa nemunina wako, unogona kuwa wakabetraywa nehanzvadzi yako, unogona kuwa wakabetraywa namai vako, handitika unogona kuwa wakabetraywa nemwana wako, unogona kuwa wakabetraywa nasisaradhega. Guys, ndino imika pamadhesi nemuzati nyaya yekuenda kubasa mutokanganisa madhesi, nditokanganisa madhesi guys. Munozati chero musi wokutambira nditozoita kuzoza vamwe vakutaura kuti nyaya ndakatotsva focus, ndisingatombozivi kuti gara zviya nhasi payday, nhasi ndotokanganwa guys, kutokanganwa kudaro nenyaya yekugara uchingove kubasa sometimes aumbozotasi zvemadhesi izvi. Saka mondiregerera nhasi Saturday, nhasi Saturday timbotandara zvedu tiri pano. So takambobetraywa pakawanda guys, handitika pakawandisa patakabetraywa nevanhu vamwe vanga vari mudhuze nesu, handiti. So tati nhasi timbotaurawo, tinoita chidzidzo, tinoita chiri chidzidzo, tichidzidzawo mukudzidza. Hakuna munhu ari perfect guys, and hakuna munhu anogona zvese, tinotodzidza as we grow. Hanzi life pachayo is a teacher, inenge ichitotidzidzisa life chaiyo, inenge ichitotidzidzisa zvakawanda. Tichizoti okay, pepe ndakamborumwa pakati handidzokorodzi, saka life iteacher. Ndiani takambobetraywa? Maadmin ndokumbirawo mundisiro number mucomment section. Yeah, betrayed by your loved ones. Yes, I think that's the correct caption. Betrayed by
Nanzi mari dementia. Aisi dementia koni. Nyaya kuenda kubasa. Imbovunza wano. Kwanda unotokangano tinaziti ndiani. Handi unongo chukugara chumuenda kubasa. Sa unotokangano. Musikana wakuchaya akariko guys ari kurapwa kuchiri public hospital ndoko akuenda unorapwa. Vasina kuona ma-updates guys mukadzokera mashure kune video ndakuti ma-updates ndichakupai pa wiki nevideo. Nokuti tinenge chingobvunzwa every day same update nevanhu vakawanda saka kuramba chingodzokoresa zvinonetsa. She apologized to one. It's a mistake. She's on live now. Diane. Okay. 10 days. Jiri say yagazida kurova. Saka guys soda kumbokurukura nasi. Betrayed by your loved ones. And ndichika vakambo betray wane vanhu vaunoti ava vanhu vangu vekutodaro asi pakupedzisira ikazopedzisira ive nyonga. Anditika ini ndini mumwe ane munyama iwoyo guys. Ndakambokudza mirai nditotanga ndiri asi ndiri kudzokodza is a repetition guys of what I've said in the past. Muchiri kuremember ndichikudza nyaya yekuti tiri ku South Africa kudhara ndichangopinda mune imwe nzvimbo inonziputsa ndichangopinda mu Rustenburg tichibva ku Limpopo kwataigara. You remember ndichikudza nyaya yekuti taive netimu yedu yebhora pane musikana wandaiwirirana naye anonzi Sihle Muzulu. Muchiri kuiziva guys, still muchiri kuiziva. Yeah, inouya ku don't worry when inouya ku YouTube koko kunjaudza vanhu vanesa vaindi. Hanzi when you become the main topic amongst the friends you know that your breakthrough is about to come. Sisimave pamwe pacho panotozonetsa unenge kutozvibvunza kuti Mwari no. Ini guys ndakabetraywa nemunhu wandakanga one munhu ndakapinda chiti ndikuseka naye ndikutamba naye akanga ndigamuchira ari muZulu tasangana atika iyo update kwa kesi yamukutanda kuzati nyaya iyi itori in progress. Ndikakudza kuti vanhu vari kubatsira ma lawyers mamwe ma journalists they advised us not to speak about this nyaya so far because tikupa ma updates tikuchenjedza vanhu. Tikaudzwa kunzi nyaya ichatangwa ku background ma updates notori now. Ichatangwa ku background ibomira ikuisa anything kune any platform. I came here and I told people kuti nyaya haina kupera guys. Yakatanga chingwa kuti nyaya yapera mapurisa akazovhura kesi zvikazoipa kazoitwa but nyaya iri in progress. But I was called ndakatofonerwa inini zvikanzi chimuri kupa too much update anditi ndikanga ndanzibvisa video ngati aiwa video handibvisizve hanimona ndikatonzibvisa video iyoyo nokuti muri kupa too much updates muri kungo ndikati no muri kungwadza vanhu kune zvanga zvaitika kuseruko hanimona saka ndakabva ndadini ndapaka but nyaya iyi irimo muprogress muchazongoona zvichaitika pamberi apo emambomira kuti timhanye kuti mhanyisa ndizotaura zvinhu zvisiri izvo zvakanzi tisatauri hanimona ndiri kupa vanhu update kumberuko. So ndakataura nyaya iyi ndikati guys ndasvika kunzvimbo yeputsa nekuya guys tawana friend musikana uyu anga ari muZulu angapindawo muRustenburg anditambira zvakanaka guys saka tatine timu yedu yebhora yecommunity tichitamba bhora tichidini maimwana tichitamba bhora saka musikana uyu Sihle uyu aita basa rekumwe aimwa ake doro hanimona aimwa doro saka pati taitowirirana hanimona. So inanda kutoziva kuti kumwa doro kwaaitoita kwakaedzi munguva aitouya kana kumba kuchimwiwa doro handitika otomwawo doro namudhara kwenda kutoziva kuti guys ndakutorwa chekuseri chekubheki guys. Ndakambokudza inyaya ndakarohwa chekubheki neshamwari yandaiti friend maimwana varume ava guys chekubheki nefriend kuti ndizoziva guys kuti kune chekubheki chiri kurohwa saka mona ndipakutamba bhora kwataita paitiri mucommunity handiti secommunity kudai. So takanga chiti pataigara line randaigara paigara inina line iroro pogara uyu musikana uyu poita umwe musikana mutswana so ainzi Refilwe handiti saka Refilwe uyu ndiye anga ari so close padhuze kuti aigara pa next door uyu Sihle aitogara ndofika about 6-7 houses away hanimona saka ndopakadini saka Sihle uyu akazofarisa ndobvaudza Refilwe taitozotamba 3-3 naRefilwe uyu Refilwe anga ari mudiki kwatiri ndobvaudza Refilwe hazvina kubata zvakanaka. Refilwe ndobva anyarara hana kukwanisa kuyati adi confront ndozoti my sister ndo iri kutambika yese angu Flowers akabva anyarara hanzi vakoma maruza pane zviri kuitika irega tiruze wenapo yamulambo ngatisari tozonzwa kwakoko 10 ndobva Refilwe uya saka pane pakazonzina Refilwe yamvanzi naSihle nasi tiri kuenda ku Friday ku out iri Friday tiri kuenda ku out saka iwo gadzirira anditika hey guys ndimambomira ndikuzotaura makutondikangasa fungwa guys mukandibvunza nyaya dzimwe dzekumasure ndichitaura nyaya ndobva ndatokanga ndakutora sikafungwa tichida kutaura nezvenyaya tiri kufamba naye panapa anditika right. So ndobva anzi ugadziri tikuenda out sevanhu vaimwa doro uya Refilwe agadzirira Refilwe akazonyaya iyi kudhara handitika but Refilwe angofunga kuti uya noumana because aitombomutora semuumani
Hanimona tikati anoumana nyaya yakabva yatopera. Saka after ndinga 2 months kanzi kichigadzirira tiende kupi tiende kuenda kwaOutinasi. Hanimona zvikanzi alright ndovagadzirira kudaro akanzi iwewe uchatiri panext door reflegra panext door kanzi iwewe unonomira uko unondota ichikupika pashop. Saka rifila pane chakaisa mubrain kuti chikuitika ndobva ndakanomira kushop kuya vari kuenda kwaautika atogeza vasvika papa yarifila ari kupikwa nemota yangu zvamunetsa abva ajoinza kuti pari kupikwa nemota yangu andika rifila ngonzi zvawaona unongoona wosiya wakadaro. Rifila akati okay pamwe zvitiri mafriends amadam tikungoenda kunodiwo kunomusa doro zvichimboitika mumba kwavo kuti kunongositengwa doro vachimwa dringi yavo tichitengwa doro pamwe ndozvikuitika vaenda kubhawa kuya ini ndiri kumbanzikisa chinhu maimwana ndakatovata vaenda kubhawa kuya vasvika kubhawa kuya maimwana vanhu vakutomwa doro vanhu vakutofara but ani munoziva body language dzinozongotaura. Rifila aona ajoinidza 1+1 ati no akati rega ndigarire pano ndione mutizo chichikuitika. Zvazobvapo paya vamwa doro kusvika late handika kuma 11 uko vazobuda muya munhu akatanga kunodropiwa tiye Rifila akati ndogotanga kunodropiwa indiri ndogara panext door zviri kufamba sei. Hanimona kuti andifonere usiku kuma 11 ndandatovata ndacha akatona light rakatodzimwa ndobva nyara but zvakamudla mwoyo zvikamurwadza. Handimona mangwana aingoita movements ndichitanga pane something but ndaingoti wose musikana nyaya dzake semunhu aingoshaya nyaya dzake ndikatomubvunza kakona kuti uri right are you okay. Hanimona atingoti ndiri right achida kuzama kuti ataure but kuti aburitse mashoko yandiudze. Hanimona zvakamuremera kuti ataure masoko saka aingoita zvima up and down achingotedza zvima uyu. Handimona kusvikira azoti day rikatodarika andika Monday tikaenda training andika Rifila tanditi ndoda kukuonai mama Shakira kudhara Shakira ngari mudiki ndingane 1 year 6 months zvikanzi saka ndaitosiya Shakira naRifila kana ndine kwanoda kuenda ndaenda kwaRifila papa ndinoziya kana ndoda kuenda kwaSilas kana tokusiya mwana ndokukanda mwana because paive kamwe kamwana kadikasi saka kaitamba nemwana ipapo. Hanimona zvikanzi muri kuenda kwaSilas zvikanzi but ndoda kukudza isha something ndikati chi zvikanzi nemusi Saturday date vakauya kumbanguvai ndikati late I think kuma past 2 iya zoti vakadropa kuma 11 ndovati 2 11 12 1 2 vanhu vangu vari pai ndovati kana muchida kundivenga my sister muchandivenga kana muchida kudi but zvozvandi zviri kundirwadza. Hanimona ndabvunza sangu akati vaudze ndikudzei saka zviri kwamuri be very careful of Sihle ndikati aita sei zvikanzi Sihle ndingarudanana nani nemuromo wenyu ndikati guys kamwe kakaramba ndikati hazviiti zvikanzi ndikutokudzai ndikati tine mhaka yei wadaro. Hanimona ndobva achindiratidzira zvakaitika. Guys makamboita rima rinongoti kumeso vho kawani kudai so guys ini ndinoita kuvhunda kana chizoti munhu ari padhuze guys ndakaita kuvhunda nehasha kwakuti ndakuda kutonomedza munhu ari mupenyu zvezvokuti vanhu unonovhwisisa unovhunza guys unenge usati warohwa neataki guys ataki inenge isati akurova usati wachanisira kuti zviri kufamba sei guys. Akahosana opesa statement guys ndatobuda pagedhe muri kuzwa ndakatonanga akasara umhanya achitevera kuti mirai that was too late. Hani muri kuzwa that was too late. Ndakati ndichisvika padho kudai soka ndichiro anga katovata handika ndakasvika ndichirova dho zvokuti vhura dho marovero akaita dho anzi makatudza story ndikutaura vamwe mwasiri kuziva marovero ndakaita dho akazati panze paita chimoto pane chiripo akaramba kuvhura dho ari mukati guys zvokuti dei akavhura guysika ndiri padho pakade pakaitika zvimwe zvinhu zvisina kumira zvakanaka ndikadei pamwe ndakatoenda kujere ndopandaitozoita criminal record yemashuwa kwete dzekunze vane criminal record yasina so far. Hanimona papo ndaifa kutoenda kujere handi muri kuona ndakasvika kurova vhura apa mistake yandakaita pane kuti avhure ndaitotana kati ungadaro ndabva nditaura kuti ungadaro chongabva kuti unenana chito chemwana wangu unoshawa kana usavi chahuno ushawa ndichikupa ndichaiti kutora motikari yangu chidini uchindira chekuseri chekubheki maimwana ndakapwanya mawindo maimwana mapurisa chero paakauya moti muzati kana ukagara pacommunity kwataigara kwachona community yanga iri community diki saka mapurisa amukangowirana nawo ngadiya ringakutongokuzivai ndichichotsonya mawindo asi guys kukura kwakanaka guys ndichichotsonya mawindo ndaindotsotsonya mawindo hose chichotsonya mawindo ndotsosonya apa ndobora ndobaya kudai pavhurike kuti ndongorere nemukati kudai angahwanda kuseri kweodrop manje ndoenda kune rimwe windo ndondotsotsonya ndakatsotsonya mawindo ese guys munhu akaramba kubuda mukati
akaramba kubuda zvachose. Ndikati zvisinei tichasangana. Ndakati nyamboindo zvikashungudza pera. Ndapedza kudaro ndichimirira ndakatadza kugara kumba kuti time dzikwane guys, time dzikwane. Ndaita kutamba kuti time ndikafamba kudai ndikati ndifone kudai munhu nditi ndikubasa asi ndaira foni ini ndakawagusani ndakazarigwa guys. Munhu pakazouya ndakanga ndakamira kugedhe mai mwana. Munoona sometimes kuchimbonzika njere shoma dzinouraya vatenzi nebasa. Njere shoma dzinouraya vatenzi nebasa. Ndakati kuti nyaya ndikutaura nde 18 years back, I think 18 years back. So 16 years. Because Shakira was 1.5. Yeah, 16 years back. 16 years back. Njere shoma guys, mota ichi vachisvika kudai soka pasina kubvunza ka chakapinda busy mota guys, kutema mawindo emota ese, kutsosonya windscreen ndichirova ndichira matombo ndichivhiridza. Vanhu vakangomira kuti vantu vanenge vachifura neparodi kudai so kuti chichi kuti ndichitorova mawindo achitodonha mai mwana kubuda unobuda mumota uchitonge udhadha uchinyiwandira kutadhara kuti pana pamatombo ari kuvhiridza guys, kuti ndandisingashungi ndandisina basa zoti rabata ani kana kuti ani guys. Mota yakapera mawindo sendichisina ndichinyora nedombo. Njere shoma kuuraya tinzi nebasa because ini ndinosafa futi yogadzigwa ndiwo safa nekuda kwehasha dze1 day guys. Ndichinyora kupara guys, zvakaoma. Kwakuzouya vanhu kwakubata kuti chirgai kudaro kani one zvamaita mota mazodini papa baba vachiuya kudai so guys, ndichitotaka kujambira kubata kudai kudini ndakabata bhodhoro ndichitema musoro. Guys, nyaya yakanetsa iyo, nyaya yakaoma iyoyo. Yakanetsa vakada kuzama kundirambira kuvhara kudini musati vanhu varamba vabvumi guys kuda kuzamba kundiramba kudini, but ndakanga ndatopedza masiposi angu kudhara. Anoona ndichiinda kunotsvaga sitlewi, ndakaita mazuva ndichiinda kunomuhanda pamba pake ndichitsvaga ndichiti ndoda kushungu dzangu dzofa kupera kana ndamubaya ndamucheka nebanga ndo panofanwa kupera shungu dzangu. Kana ndamucheka vanga kumeso nebanga shungu dzangu dzochipera. Ndakaita days ndichiinda kune okapira muri apa guys, ndichita madhays ndichiinda kune chimutaimira akanga ndotiza toenda kuKZN. kuKZN kwako yamai mwana kuda akazodzoka uda hana kudzoka here takangochikwa yama dzake dzakaobisa zvinhu zvake muya murumu muya mai mwana ndokuguma kona nasihle. Handimona ndokuguma kona nasihle uya zvakutodaro kuti wakazo kudii kana kuti kudida chizwa kuti kuchwa everyday ndichinda naro kwapera muri apa everyday ndichiti ndinoda kumupa vanga kuti uchandirangarira kuti kwaive nemumwe muzimba. Handimona akazongoyenda aenda zvikangozvadziswa nehama dzacho tikangozvona pavane vaketeni asisina mawindo kuda kuzama kuti wakaintepi ndokutozongomushayiwa kwatakaita ndokuinda kwaakazongoita guys. Ndo story yangu iyi shamwari yandaibika naye musikana usomunagara ega ndaiti kuti aiwe uya. Handiona ouya ndotobika inini ndatobika ndotodya naye toswera tese the whole day mai mwana. Handimona ndisingadozivi kuti ndiri kuvhurira mukana ndo ndikudorohwa chekuseri. Ndo nyaya yangu ikune vanga vasina vamwe vanoiziva ndakamboitaura vamwe havaizivi mainzwa ndichitaura. Yesi jani animaona right. Isai madhimini ndikumbira kuti mupine namba, pinai namba. Alright, tiripo dalutso latu. Isai namba guys, tinzwe vamwe yekubetray inobhowa inorwadza guys yekubetrayiwa. Kubetrayiwa hazvireve kuhurigwa chete guys, betrayal iri pakawanda. Betrayal iri pakawanda. Unogona kuve wakataura kana namai vako chinhu chiti kuna mama totaura tiri tu mama musaburitse wonzwa shamwari yamai vako yakuchitaura ibetrayal. Hands if you see it today, how would you react? Nothing. Zvachose kutomumhorosa. I don't think kuti ndezvakudhara handina kana hard feeling naye. Zvakatodarika. Right. Vada kuedgwa edai, vada kufona fonai. Vada kufona fonaiwo, vada kuedgwa. Kurowa 10 nya chaiko. Kurowa 10 nya, unorowa 10 nya zvokutodaro. Indakatombofunga kuti aiwa pamwe kuda kunigirira thank you ne 50,000 ndikangoti apa mukudaro roko rwangu rwokuti ndenge chingobetwa chingodi hanza pana madhimini apo nasaide tegai vana leti vari kumakuwa letu izvozvo uri kumakuwa ikoko uri kwake kumakuwa mimba letu inoda nyaya zvisingaiti saka ndofunga ariko kuguwa ikoko ndokwariko. Hamene kuti varipi madhimini acho? Hamene kuti varipi? Nei madhimini muripo here? Jasi we have a ghost. Madhimini yacho pane mnandana ndichafonera kuti message ndaona kuti mai pa live ndakangana. Nei madhimini aripi?
ende zvinhu zvemadhimini acho vari mumastreet umu. Buda udzoke, aisa request buda udzoke. Numbotrai kutsvaga madhimini acho iwayo. By the way, thank you, Connie. Connie always, I'm just always admin. Always put the number, admin is simple. Tega iletu, ariko kuma street koko, letu. Milimeo, wariko kuma street koko. Ndoko avari. Kuma street koko, ndoko avari koko. Wacha oya, wakana mapeza kuma street. Right. Number ndaisa, guys. Number ndaisa. Number ndaisa. Number ndaisa. Hey. For 19s, thank you, males, fighter star party, guys. Pavene star party, pavene star party. Say, can I star party, can I star party? Can I star party, guys? She say, you can star party. She say, you start the document at me. Party, me, papa, open on. You can tell the good couldn't yet on the next say, yeah, it's accessible to everyone. So, Papa, which I'm Munaniana. Thank you, net 20 stars. Because couldn't yet was sensitive, Zirico. Saka, yes, some journal by now, I've set my bozonia, the one she would have street. Madhimini aya ndio ani access kuna noverenga. Sometimes vanotodaira kukuseri kana ndisipo adhimini ndio inodaira kuseri koko. Ndio inenge ishodairira kuseri vanhu ishodidi. Saka panda munhu anenge akadi munhu anoto thank you gogo vanacho thank you my masters guys. Chicha sikangala izvo mini 4 minutes. Thank you murara wangu thank you. Judith Madzwanya thank you ne 200 stars guys stapa tingati say stapa timbozwa nyaya tigoburisa dzimwe nyaya. Hande itione stapa tiyatanga guys stapa tiyavepo. Stapa tiyawe apana admin auya munoti ndiani anozvitisha mwari yangu batai muro itadzidza kani. Thank you Chipo ne 200 stars. Thank you Chipo. Thank you Chipo. Thank you Chipo. Right, and hey guys, tasarwa ne 3 minutes. Thank you Messi. Thank you Messi uyu murora wangu guys. Thank you. Amchacha ako kapindira. Thank you ne 1000 stars. Ndo maine mwana wandinoposta chiti mwana weyanzvadzi yangu. Andika mutambi wenhabvushu. Thank you ne 20 stars. Mwana wangu mutambi wenzvadzi Tawanda. Andika Tawanda Junior Tawanda. Thank you guys. Thank you ne 50 stars. Mose Maposa. Ndivo mai vemwana. Andimona murora wangu mukadzi wehanzvadzi yangu. Mwana wandinoposta Tawanda ari kutamba bhora ukugosa zuro kuti tiqualify uyu. Mwana wehanzvadzi yangu. Mashadise. Thank you Messi. Thank you Pauline my commander. Thank you ne 20 stars. Hande guys, hande guys, hande guys. I've got 2 minutes. Look at kuedja one Asante. What's going on? I'm trying to aid you. I hope no pint. I'm trying to aid you. Hande guys, I've got 2 minutes, guys. I've got 2 minutes. So going cheaper ma 1,000 kamu. Each of 500 Chipo. Thank you Chipo. Pastor Mbijana guys. Mbijana kutizare. Pastor Mbijana kutizare. Mbijana thank you Chipo. Pastor Mbijana utizare guys. Mbijana kutizare. Pastor Mbijana utizare guys. Mbijana chete. Muna ngukanda chete kana 200 stars inovaito sara. Pastor gone 2 minutes guys. 2 minutes loza sara. That's thank you the 100 stars. Pastor Mbijana. Those one kunofunga meno 100 stars. And my brother. And it got odd. Yes. Kandai guys. Kandai. Pastor go Mbijana guys. Mbijana jete Mbijana kutizats. Chilipa 1 minute apambo shaya no kanda guys. 1 minute. Yazara. Thank you Chipo. Thank you very much. God bless you guys, right? And thank you Shupine 100 stars. Thank you 100 stars Jakare, right? Thank you 50 stars Jakare. Priscilla, thank you 50 stars, right? And kuberi guys, I don't know why you don't know. Males, thank you 50 stars Jakare. I was kapamba mshena stino zokera tinoenda 10,000 stars tedu. Thank you Farai, thank you. Not achieved. I were achieved. Achieve you. Shikapamba mshe tukwenda 10,000 zedu 15 nasi pas ngikiri panapa. Tukwenda 10,000 zedu. Right? Yes, sokugweri babo. Yes. Onai shatanga. Onai guys shatanga. Kana ndangu yepa live shavira cho ndano barato bata. Shatanga. Dupa life.
ndiripa live ndokumbira kuti meet please, can you please go? Kana ndapa live mnoyana kuti disturb guys kana ndapa live. Guys zvakaoma. Right. Chifona itiona uyu ari kunetsa kuenda, uri kunetsa kuenda dia, ita zvekufona, right? Ita zvekufona kuti usununguke, ita zvekufona. Rega ndione uri kufona. Right. Rega itione uyu ari kufona. Zvakaoma. Right, hello dear. Hello, Sister Murisei. Mushe Murisei. Nyaya dzise yakaoma ndakapota ndauraiswa nasawira chaivo. Chii chakaitika? Ndakubva kuroorwa. Kubva zvakaitika nemurume mutaura naZimbabwe. Auya kuno kuSouth Africa. Saka tinonyanya kugara tese nguva yakareba, takangodanana nekutotizisana zvemujolo wangu vachikunakidza. Azoya kunoku ndazoona zvinhu zvacha zvinoomera mumusha. Murume haadi kuprovhaidha, haiti sei kuti titengewo chakati dzechingori hondo chete. Hondo after hondo. Anoita sei? Saka kuenda kubasa nokuzotanga kutendererawo munoziva zvinongoitika munhu kana kumba zvisiri kunyatsofamba zvakanaka. Kana zvisiri kunyatsofamba zvakanaka. Ndaita side hustle rangu. Ndaita mujolo wangu ndakabva ndaudzawo saura wangu kwandaiti ndiye closest. Ende ndiyenya kutondipusha ndashapa watopinda panotochengetwa, aichengetwa zveshuwa tese tiri tunasawira. Tikabuda kuenda kugrosari nasawira taitengerwa tese, grosari rangu asawira aitengerwawo ravo. Saka asawira ndakazosvika kuti foni yangu munhu anenge akuda kususpekta, saka ndasinganyanya kushandisa foni yangu. Ndaishandisa foni yasawira, vaitoti ukapinda meseji mhanya utsvagwa ndotochata ndishi nefoni yake. Handizive kuti sawira yakazondigairei kana kuti zvakafamba sei, nekuti yake foni yakabva yazofa. Foni yake yafa ndobva ndatanga kushandisa yangu. Ngenyaya yekuti mumba padai pachafoni yeumwe. Agara nefoni yake, agara nefoni yake, ndine mapasiwedi. Saka inini makanga mavhura branch. Ndanga ndavhura branch. Mistake chache, branch moudza friend. Munhu wacho aitozikanwa nefriend Smeli. Friend ndiye yaorganiza branch iyi. Friend ndiye akatondichestera branch. Branch raitoona but ratadza kusvika. Friend ndiye nyakuzondisvitsira kuti wangu branch iri bo notochengerwa zvotofamba mucha. Zvakafamba zvakanaka 2 years zvitofamba zvakanaka. Wira ndiye nyakuzotora password yefoni yangu. Murume akabetsera akatota zvese kuti nekuti ndakasiya foni yangu ichichaja kumba kwake chigezi. Ndo the only time ndakagara ndisina foni yangu pakaitika nyaya iyo. Foni yangu ndaitoti kana ndinogeza kuti ndichiita seka kuti ndauda urara branch isati audarara because rainetsa ndainochaisira foni mumba kwefriend, ndo randakaidzima iri ikoko zvokuti munhu wangu hapana chaitombosuspekta. Ino ndaishanda ukabasa kangu chichondikana negrosari, munhu anga asingabvunzi kuti rabva kupi, aitongodyiwa ipapo. Ukatenga chero KFC aitongodyiwa ipapo. Saka maipedza chimurume chiri mari yeside hustle. Aitoidya, akatodyiwa nakatopeka. Guys. Ma-e-wallet dzimwe mari dzichotswa muakaunti make ndichitoti aiwa mari yabva kuna ningi zvichitofamba zvakachodaro. Saka musi ndakanosiya foni yangu pakweshamwari yangu, bvana yangu kwangu urumbu wangu unogeza, taitogara pamba 1 bvana unogeza. Shamwari yangu ndiyenya kudaidza murume kuti uya ndokumwanilokera pini foni yangu password aiziva, ndobva ndahekerwa foni. Ndahekerwa foni, zvinhu zviri kufamba zvakanaka. Saka madays waya anochi akangoitikawo branch ndokubva rainda aus nebasa tasinganyanyo communicate zvekuti pano napapo. Ndokubva ndanetsana nemunhu takanetsana zvekudaro Simeli. Ndakangobuda ndisina kana bhutsu ngoita senge munhu ane paari kutoenda ini handitozivi chakatoitikawo musi wechii. Ndanga ndatobatwa nemweya chaivo, ndatobuda towana branch rakatomira nechekumhodhiko nemota dzipinda mota handi.
ndapinda ndaenda ndasvika ukuya angari start kuma11 nokuseni kuma11 branch ati aimbogara umbozorodza pfungwa ndagara kuya ndazorodza pfungwa yaenda kubasa kwaro kana ndichi branch rakafungei zvakafungei radzoka manheru rakudzoka mapast 5 ranza una kwauchaenda imi ndoda kudzoka kumba kundasiya mwana kai ndasiya mwana pemwana wangu mukomana anga aine 4 years birthday ndasiya mwana uko andi mwana tinoenda kunomutora katewa zvakutaura kwakutopenga hazvichabudi hazvitobudi branch rada kutora pamurume wako branch rada kutotora munhu apa branch munomuzo kuti branch rine mari kunyatsoziva kuti branch raita nezvei asi kunyatsoziva simili asi mari yange iripo ndotongoti ndakosora unotosvika kana 1000 zvinonzvika papiriti hakuna chakati nekuchingoisirwa mari one way branch mbarasiya rakiya dok mbarabuda mbaraenda simili ndobva radzoka mangwana makuseni mbarangosvika mbarageza shanzi ndikudzoka namani ndoenda kuperekedza ukatobata kuusikumba ndabata branch simili foni iri kuringa non-stop kusvika ndakasvika pakudzima foni ndadzima foni apa usiku wakavata kubranch unaikola mira tichibvunza bvunzo zvewe kwawakavata kubranch usiku murume achikutsvaga wakatobata chichitsva usiku wese ako ndichafunge kubranch kwaitofanira simeli udarika kumba saka hauna kuvhunduka kuti ndikutotsvagwa chii mafoni ukatovhura panguva iyo zvazitombondibvundusa semunhu anenge akatsamwa unezvochifunga panguva yendachongoti chauya kana uri mujona simena wacho unofunga mutenga ufunga usvitasa negedhi repamba andatombozvifunga zvese izvozvo ndaita 2 days ndabva ndazoti arikandende kumba ndadzokera kumba ndichinosvika kumba ndakasvika kumba kumapast 4 mazaro doka pandapinda mumba pandaona munhu wangu akagara mumba akagara pamubhedha fesiri serious ina ndakutaura naye saka foni yangu yanga isina moto ndobva ndaisa foni pachaji zvikanzogarira kupi haizosandibvunze haundibvunze chii kwandanga ndiri bozi chaitika pana ndiri kubranch mameseji anga asiri kupinda bozi branch ndinaro zvokuti nemameseji kana aipinda kana kudi angadi akazviona kuti chii ndokwandiri foni yangu ichingoita on branch ndobva ndaita meseji zvikanzowadi ndati ndapamba any problems there ndikati no everything is okay and okay I miss you here tozuli kondotara nayo ibeli zvikanzi ndiri kugesa apa manje chaitika mameseji aitanga apinda kufoni yemunhu wangu yemurume sezvakaita hekwa yatanga yapinda kwahari iye kaanoivhura akaiona yozouya kwangu ndokubva branch razvitumira nudu simeri richigesa ndopatangira nyaya saka murume wako aingoona zvese achinyarara aiona zvese akanyarara imachezo ndineza kuti mameseji angu ari kunonoka kupinda ndikati tatafoni ndikaringata nekuchikutikaiyangu ondaziva kuti ndakahekwa hauna zviviri munhu akangosimuka ndokubva atora foni yangu ndobva airovera kumadziro saka pakanerova madziro akabva rovera akanga aona chombo maybe chombo chakakura kudarika chake mufoni aonaye kuti varamura zvakanaka zvikanzwanga uri kupi aindikati aundibvunze izvozvo finally pakaita noise yekuti chandakakwanisa kuti ndakakwanisa kungotora mwana mba ndabata mwana pamaoko ndikazati kana ndakabata mwana hapana paachandirova kana chasei iye akudhonza mwana kuti mwana abude panze asawira vari kumungwavoka vakarara vari kuzvidirwa vakaiginova asawira vari kutoziva zvese zviri kuitika kuti foni yangu yakahekwa yakaita sei ndokurungova kunzwa noise iri kuitika ndobva aburitsa mwana panze mbva kiya do nemukati saka nguva yakakiya do foni yangu yakabva yatanga kuringa munhu aona kuti foni haisi kudi mameseji haasi kupindwa ndaangokwanisa kuansa call temba ndakaansa call ndobva foni iya yabvutwa futi ndobva yakandwawo apa ndaansa call munhu branch ndobva ranzwa kuti kune noise ndiri kurohwa ndomuswa ndakaziva kuti branch inoita nezvei simili mina ndiyedzobvara ndingarozivaati branch aiwa indo nyaya dzandonata idzi izino dzaakuita idzi zaizoi ndakagara takanetsana tichinetsana abata golfstick ningi wangu ndobva uya ndobva atanga kunetsana vakabata golfstick munokuvadza munhu
Pakangoita dzinenge 10 minutes ndobva pasvika kwakatodoka ka. Saka pamba pedu paita kunge pane kachikoma kokuti mota dzese dzinozotenda dzichienda iri mupandoiti pakona. Ndobva papinda mota 1 ndobva yamira pagedhi. Ndobva yaflasha malights. Yaflasha malights inga yaflasha pawindo rangu. Iye ndobva atonongorera kuda kuona kuti ndiani. Haana kutomboziva kuti munhu ndiani. Ndobva ndanzwa noko dore kunze kumain kwawakakiwa ndobva pasvikorwa do. Ndobva bhuru wangu ndiyakabuda. Zvikanzi I'm looking for Loveness. Voice ndakabva ndariziva ranga riri shamwari yacho. Naidenza manje ndobva wangu zvikanzi muri kudiwa. Iye ndobva abuda. Mufesi ndobva abuda murume wangu mbasvika zvikanzi who are you? What do you want? Zvikanzi I'm looking for Loveness. And who are you? Zvikanzi boss don't ask me that. Panatoziva kuti panapa chatochaya. Zvikanzi hasi kubuda. She's not coming out. Kutaura zvanaka akabata gofstikika. Ndobva mufesi abata phone ndobva phone. Boss buda. This person doesn't want to open the door. Ndakati mwanzwa mazi shangu zimelane bhuku dzimwe dzine mazipi so nemachain. Ndakati mwanzwa kuti kwata munhu achifamba achiuya. Achisvika padoo vakasvika vakafesa naskrini rakakiwa. Vangosvika kuburitsa futi simeli. Vanongedzera murume svikanzi open the door. Uye akati do handisi kuvhura kamuchindiuraya muchandiuraya. Friend manje atonoti panapa panyanga ndiyakazonyengerera kunyengerera musadaro tempo musadaro vhurai do bozi munokuvadzisana vanhu vakaita sei vanhu vakawanda mota dziri pane mota dzakawanda panze dongorerai panga pauya konvoyi yemota sisinene. Saka anoshandepi branchi rako raishandepi? Branchi Money Highest. Uimbavha. Saka vakomana vekuti havatokwati ava vakwati. Hatotyi haiti sei. Murume wangu akangovhura dosimeli inobva achibuda. Pandakanobuda branchi tikati you are not living without the kid. Where is Chico? Aitozva nesitari mwana. Where is the baby? Hanzi no. Kamuna nduraya ndiuraye but mwana wangu handisi kutora. Zvikanzi ndisi kubva panosina mwana. Ndakatozwa kuti nyaya yapereka. Ndikati sibu handei mwana siyana zvanomwisa. Pandabuda simeli. Mandanda nebranchi. 2 days manje ndakuchigaya. Ndakuziva zvinoita branchi. Anytime ndogona kuurayiwa ndikaita fuck-up. Jaizi uri kubranchi ikona murume wosiya kumba nemwana hauri nhengo inofugidza. Aiwa ini mukafanira kupisha kumagamba ini. Kumba ndaidzokera ndichinoti kumba ndaidzokera ndichiti chii? Kumwana wosiya kana hana kurova. Mwana ndakadzokera hana zvaanomwita plus muningira wangu inini wandaigara naye anga aripo saka ndaicommunicata naye. Saka muningira akatosara akagara kwabamukuru nezvawai uchaurayisa unoti waigona kuretsa kana muningira wako chaiye. Because mujonoka uri dangerous especially chikomba chasvika pagedhi munhu afungi. Mai waigona kuurayiwa iwe kubaiwa banga nebanga chekuvhugwa nebanga kuti dhadhago. Pakafamba Mwari simeli mumba mangu mamune mafitted wardrobe. Mazihombe mazikona bhozi yandaigara yanga iri master bedroom. Akadamburwa mumadho ese achikandwa pasi. Hasha dzekuti aisada kundibata zvokuti akandibata nguva iyoyo ndaifa. Waiurawa? Ndakazoti 2 days dzapera ndangoti handenge ndibai padheri ndinongedza zvinhu zvangu ndiendi. Ndaziva kuti shamwari ndiye akanditengesa. Ndafonera shamwari varipo here dzavapo vaenda kubasa. Ndikati alright ndamanya padheri. Ndasvika paenda kutorongedza. Bhururu ndenyakusendera futi message zvikanzi vadzoka. Hey! Takasvikirwa ndiripo ndichirongedza simeli. Ndobva munhu angoti usazvinetse zvako ndiri kubuda. Usazvinetse nekubuda ndiri kubuda. Ngati airi bhu. Uchangoita achigayi kana ndifana pandika. Pasina igwera kuti aipindika. Ane mhosva zvinotondomira buda wangu zvagara ndichitongobhadhara rendi nditongozvitira zvese. Ndakutongoganza pai. Fesi ndobva arongedza mabhegi ake ndobva abuda panogara kwabamunini wake. Takatomboseparata for almost 3 months. Takaseparata bamuni ndobva wazoya agulezi pani makabhayiza chichingira pakabhayizika bamuni. Paita sei makutosiya imba yakachimumba yakabuda. Kana arina kudzoka achadzoka. Baba vayawo ndakangoona tubhegi twakatanga kudzoka 1 simeli. Asi ndiwe waivachengeta. Ndiri ndaita zvese. Saka haiwa undosaka. Bhegi twakadzoka 1 kusvika munhu adzoka pamba. Tatogara ini branchi manje ndikati branchi hatichadi kuvhariswa. Branchi rakutonetsa zvekutodaro simeli. Branchi tonoedza kuti pamba apa ndepangu bhozi kunogara pamba ipapo.
ndakatora mena full house ndini pandazotsvaga vanhu vokuzoisa shamwari yangu nevangu wandakaisa yaita 14.5 yaita 7.5 ndobva kwanzi zvese nedeposit kudiwa 15,000 branch ndo rakabhadhara zvese izvo zvokunda nenuna landlord unosaina lease imari yebranch saka branch yaitoti papa panonzi pangu saka zanonzeripi ndikati bheta panapa ndichitotama hapasina zvekuita ndichori process yekutama bvandaudza baba varai ndoda muzimbabwe ndobonogara kumba pamasvingwano munogara ndozvo chindodii ndodzoka pandanotidza zvipande zvangu baba vanhu nechakazoswa vamusi vari pafoni pavo vari pawhatsapp vabatwa nehope vakabata foni vakarara pandapangopopa meseji yange yakanzi maidenzel buru wangu akusingira baba vameseji apa yanje richati total conversation nezvangu kuti ureri yari kuronga uda kuenda kuzimbabwe pane zvafungwa kuenda kuzimbabwe koko kuzonomanei mameseji ndiri kuona kubva pazvakatangira ndaitengeswa zvese simeli nekuti kubva pakutanga zvemagrosari zvese baba vaizviziva chakangovarwadza inudu saka murume wakureyo nditoriwo japisiwo ndlire saka zvese zvaakaziva akanyara kati ndodla ndinyerere ndichingochengetwa nemurume nebhuranchi remukadzi ndakanyarara ibenzi regavhurigwe haso saidi haso ibenzi remunhu akugodzwa nenudhu zvimwe sekuti lazvochitatokadza nebhuranchi atobva akoshuwate twaso uchingodla wakanyarara ude wakadopama benzi remunhu murume wako yeye ndakangotora mameseji nobva nangomakuamba namaforwardha kufoni kwangu ndakatsvaga imba fasta simeli ndobva ndati arika ndingobhaizira bhuranchi zvekupedzisira vandati kubhuranchi ikarwara ndakuenda kwadokta ndobva ndapiwa mari pandanotsvaga pamwe pekugara bhuranchi pamazuva yanenge riri bhizi risingambouye ndobva ndatsvaga pekugara pandabata mari yangu kuenda kuzimbabwe ndobva ndatama pandasiya ndaisa zvinhu zvangu kuimba unyowani pandaenda kuzimbabwe ndichisvika kuzimbabwe kuya ndopandangotora mameseji aya sezvaari ndobva ndamaforwardha kufoni yeshamwari yangu pandasiya zvakadaro pandatomubloka ndatoaziti kusvika izva dzakambotauira naye kana kuti aexplain kana kuita sei ndakati handitodi kana kunzwa anything saka nudhu rakagwadza zvandataura zvezvo kutanga branch inenge ranga rakatakura chaizvo kudarika murume mumba saka ndo zvakangozomugwadza ati zvimwe zvese anga ari okay nazvo zvaikombeya pakukombeya panze pakavaurayisa dai akangosiyana nazvo yes Lee saka uri kureva kuti murume wako nandasi muri mose saka nyaya haitombotaurwi mumba menyu vanomboitaura nongota vati imi makadzoswa nani makuti dzoka indiani zvingatonipakunetsazvo asi iko zvino relationship yenyu iri sei hapana simeli zvakangofana ndakatodza kuti nini panapa ndiri kutocheya madhiramu nekuti tii takatara kuti 12 years nemunhu pasina kana tsvagirai mune 12 years muri mese asi kuda kunoroora but iwo wakazvitarisa munina unofunga ndacharoora here ipo pakadaitika nyaya dzezvombo zvaakaona feya zvako izvi unoti pane paacharoora chero dei aida akadai akanoroora before that simeli chaimbomutadzisa chii saka uchiri wakagarirei yako saka muri kuitei nokuti muchapesera masizongokuita adai baba muchatozongokuwadzana hapana nokuwadza mwe ndikuchengeta vanhu maane vangani tane 2 tingakuita umwe chi3 kodi aiwa handiti handikani tingakuita chi3 muchengete vana vavo ari kuchengeta ke vana vake simeli zvakangoma haati kuchengeta futi vana vake hakuna saka wakagarirei ndagara pamangweni ivo vana vasina vachabuda indongozvita kunge ndiri kuzviraramira saka iye haasi like anotenga hatenge chikafu hadidi uyu paafungira paadira munorara sembedroom torora zvakanaka musembedroom muchitoitana mazana hakuna indava anoti kudii ndakatomudza kuti nini zvokuti ticharamba tichikontinya zvekutonei sa iye ana girlfriend here handitombozive simela handitodi kana kuzvitsvaga hausati wavhura rimwe branch aiwa ndakazorora profira mahara nekuti nyaya yacho inenge yapadhuze yamanje manje haisi yakare
Ndezvamai manje unosvira maharasimeli aiwa chimbozorora ingoita yenyu collaboration yamuri kuita muri kungoita collab yatagwa nemumwe iri magara zvenyu but I think kana zvaigonaka since ogara uri kungochengeta vana and stuff like that ka chingomuudza ke kana taabuda aende kwabara nekwajera kuinda kana abaiwa achabuda simeli ndona chandi kutyira chikola uri munhu wenyama manje uchavhura branch uchaita side hustle kana wazoita side hustle manje this time akakubatana anogona kuuraya iwe zvisine vanhu anogona kubaya nebanga chako chako kucheka makezi aya unonzwa chinzanzi kune murume auraya vana vese nemukadzi ndo makezi andakafanana neaya saka zvingadi museparate kuona zvawagara uri kungobhadhara ungodini chiseparate uche single mungoronga pavana apa kana chida kuchengeta vana vake anonge achikupa mari yevana kana chikafu chevana uri kwauri kuitira kuti kana wozovhura side hustle asazotora chinetsekana nazvo kuti wavhura side hustle and stuff like that kurambwa havabvumi ikoko ndokurutoneta uri panguva yakaoma maybe ita zvehama dzake nekuti ndikuona dangerous situation apa nokutoti iyi chiri fresh yava vamwe haista manje uchavhura ndikikiri branch manje uchavhura niwe haso side haso amaenondakefu manje wakapona nepaburetsonomuringini wako iwe handahlani yakupanga wacharaita kumerera kuti naiwedwe asi wakangotongoti wakapukunyuka hakusa zvipambe pakaipa mafriends aya saka dei wakafa iwewe shamwari iriyo yarumira zvese chichaizoitika amene aizozitsanangura achiti chini hei pakaipa kana kuita seanozviziva ende patoita musindo iyoyo akazenga kuti kana foni yako yakutonetsa kushandisa muya uchishandisa yangu ndisati ndaziva kuti ndiye munyengeri kuti atore mameseji achikandira kumurume wako achikandira ngakaipa shamwari iyoyo kuipa chaiko hey thank you very much kola waita basa rikatinzwewo dzavamwe idzi hey hanhasi tichahwiririra thank you kola guys shuwa shamwari unouraisa vanhu munhu anoufaka unomukamba kusema kune zvitura zvichinzi kune vanhu vadhadhurana nemapanga uku handiona iwe uri iwe uriwo nenge wazviita guys hazvina kumira mushe mashamwari musadaro kune zvimwe zvinhu zvokuti kana maita nemafriends enyu indaine zvinhu guys iye kuda kungovhura manyaya dzavanhu muchitaura zvinonetsa hanimaona tikutodzidzawo guys hanzi shamwari inoza nayo ataura zitati maidhenzo here kudii ameni hanimaona haambovanza here ataura nezita rake chaivo akatotaura namaidhenzo avanyanyoka iyi hanimaona right vafonai guys avari pera vanoda kufona guys vakabetrayawo by the people that betrayed by the loved ones varipo here vakabetrayiwa nevamwe vanhu vari mudhuze newe vanhu vanenge uchindiri mudhuze neni vobva vakubetraya varipo here vamwe variko here vamwe vakabetrayiwa nevanhu vari pati fonai tinzwe guys fonai tinzwe mwana uyu angurabvira kuda kutora kuedha but haisi kuedheka iri kuramba saka ita zvekufona thank you Cindy unogona ita zvekufona ita zvekufona hey masaidi hustle guys achauraisa vanhu saka kana paitika side hustle iyoyi munhu murume umba unenge uchabuda here guys side hustle waita side hustle waita murume wokumba unenge uchamuda here because mwoyo unenge wakuside hustle ka ndokuri kubva mabenefits ndokune kune mabenefits kuside hustle kune mabenefits mari ndokwa inonyuka zvose bonde ndokwa rinonyuka ikoko handii anenge achitokupira bonde zvokuenda kurovera bonde kuti ndoda kutokaurisa baba vari kudheni kunyatsa kukutinha zvokuti vaurosvika kumba urosvika kuti ndakaneta wakatoneta baba vachingoshayiwa animona friend vakabetrawa nefriend wavo zvandakaitawo inini right fonaiwo guys fonai tinzwe varipo here vamwe vada kufona fonai tinzwe guys fonai tinzwe guys panapa pamunhu ataura nyaya yake tisajajana guys let's not judge one another Brenda fona Brenda ndakuisira ndikikiri kunhamba phone up Brenda murume asina kuramba bhozi ari kuchengetwa ari kudlaka zvevahara akavata yake mari achingonohuta chihure uku achidla iye asaidi aso yemukadzi saka anoendepi
Hanzi I was betrayed by my older sister. I can never heal. Yeah, for now tinzo maybe kutaura kwacho kwamunenge muchiita ikoko is the first step to healing. Ndoinenge tori first step to healing. Anoona ikoko kutotaura ikoko. For now Hanzi I was betrayed by my older sister. Vanozviita sterek will come up. For now tinzo guys. For now tinzo. For now tinzo. Itoriwo lesera mwari vachitodzidzawo. Hanzi tiri kunyarara hedu asi tine nyaya. Aiwa nyaya munadzo nyaya tozviziva hakuna munhu asina kubetirewa. Kubetirewa tikada kutotaka kuti munhu wese akatifona apa. Okay. Alright, pane vaisa message yavo kuseri. Gaititi, hi Dr. Lollipop, vati vafone ivo vataure nyaya yavo vega. Hanzi mujolo number 1 nakola. Gaitiona. Zvakaoma. Okay, hanzi murume aripo. Hanzi murume aripo indakavhura branch rangu ndoda kukudzai nyaya yangu but murume aripo izvo kuti nditaura zviti. Saka vamurume wavo aripo kuti vataura hazvigoni. Asi vane branch ravo ravanaro. Right. Kumatama. Apera matama atoperai. Atopera matama. Vavhura branch. Saka vamaone mabranch avo guys huyaiwo zvemutiudze kumabranch kwacho koko guys. Huyai mutiudze. Chifukwa dzina nyaya dzinotyisa chaidzo. Chiuyai zvemutiudze. Kuna kana mukanyarara nenyaya dzokudza dzedu hamuchadi kuti ticheedzenyu. Guys hamusi fei kana makadaro. Hamusi fei. Tikuzoti nyaya munadzo. Once I was betrayed by my friend and sister too. Chifona izve Juliet tinzwe. Musangati fonai, musauye palive. Nokuti mukauya palive munozonyara. Itai zvekufona. Andika kana kunyora itai zvekunyora ma message ndoverenga. Nyorai ma message toverenga. Joyous fona. Iyoyo exactly ingori betrayed by a loved one. Kubetraywa nemunhu waunenge uchi. Alright, tikatifonera. So sorry. Okay, vari kutry kufona kunuko I think. Kuzi yanga yaflika kunuko. Legaitone. Hello. Smeli makadi. Tiripo makadi zvenyu. Tiripo enime yangu hangu haisi mujolo Smeli. I was married. Tikatoita vana 2 nemurume wangu. Toita vana vedu 2. Murume ashanda kusabot. Ashanda kusabot kwekubva kwatanga kumiswa vanhu kubasa. Vatanga kumiswa kubasa. Izvozvo zvese zvazviripo nemurume taiwirirana zvese zvazviraita. Saka amiswa kubasa kudaro bva atengwa kuti nana 29 womwedzi wachiuru bva atodzoka achiti ndamiswa basa saka maybe mari yedu ichazopinda musi wa25 because mari dzavo dzaiwanzopinda muma25. Tikati alright 25 were the following month anditi ati alright atatoronga paya saka toita sei neupenyu. Dai mambotsvaga botsi yaigara padhuze pamashops gwara rikoko. Mambotsvaga kana zviti ndofana tengesa ndofana piwa mari nabhuru wangu akatanga kumiswa basa. Tichimirira mari yedu. Fine, ndaenda kumashops ndototendera kumashamu. Ndichitsvaga kuti ndotengesa chii chinofamba ndotengesera papi. Ina handina kuziva Smeli kuti murume mari yake yanga yatopinda. Murume haana kutaura kuti mari yapinda. Ini pandabuda ndichienda kumashops atofonera hanzvadzi yake yauya vatoronga kunzi tete uye mutore mari mutengere mama blanketi, Zambia, matenesi, chichine zvimwe zvavaida. Vataurana
topedza ndopandakazofonerwa zvikanzi muri kupi kuti tete vari panoda kukuonai tete vaitengesa zvinhu zvetable cha ndakapaenda mhorisana tete vanototi makoti una ndikutengesa zvinhu izvi ndikati aura tiripo tete zvinhu kana mari yedu yati yapinda tichakusapotawo chibhizinesi renyu aura tete vatosimuka tatovaperekedza vatoenda taisambogara kure nakure zvemari hazvina kutaurwa munotorara bota tiri kutodya bho zvese tiri kutoronga zvese but pamari hapasi kutaurwa nyaya yemari zvadaro manje tobva murume aenda atonotora mari aenda kunotenga stendi atenga stendi atotenga zvidhina majecha zvese mabhilidha atotsvaga imba foundation yakutocherwa sisineri apa iwe unenge usingazive chinhu hama dzake ndo dziri kuziva pakanzi paitika chinhu hama dzinobva dzati unozivei iwe nezvestendi handina chandaiziva mumba taitofara semazuva ese hapana kana chakachinja ende hapana chairatidza kuti munhu ane mari aingobuda ngoti ari ganimborova maraundi nimbotsvaga kuti tichoita sei ari ganimboda isoso chichi izvo munhu ari kutonoswera kupi kumba kuya kuri kutovakwa kuya kuya saka mheno chakazoita kuti tiende kwana amwe nekwana mama kuya kuya ndasvika kwana mama vakutoti maita basa mauye ndachitoti ndichakutumirai mwana kuti muone zvinhu zvandakatenga saka ina handina kukurumidza kuratidza kuti handina chandiri kuziva vanangoti alright vabva kuti mwana pinda mubedroom utore zvinhu uye nazvo mwana bva auya nazvo zvinhu zvese zvebva zvaiswa pasofa ndakutanga kuratidzwa ndichiteedza hachakanaka chichichi vapedza ndopandakati mama munoziva kudai manga manditumira mumwana panapa inini ndanga ndisiri kutombouya kuzoona zvinhu izvozvo bhozi nyaya zvinhu izvi handisitomboiziva zvikanzi hamusi kuiziva ndikati handisi kuzviziva zvikanzi saka stendi yakatengwa hamusi kuiziva ndikati ina handisi kuiziva ini zvikanzi ko murume wenyu anodarirei ndichataura nawo ndobva ndabuda zvangu ndaenda kumba handinamboda kuratidza kumurume kuti ndo zvandanzwa kuti handina kumubvunza mai vacho ndokunga ndovakazotaura naye ndobva zvazonzizvo ndopakatanga kuti takatenga stendi mangwana toenda tese ndonokuratidzai aiwe nadhine iwambotenga wega wanga wachitengera ani ndisipo ndisiri involved ndobva ndangotega ndiavoide mutauro ndobva ndanyarara ndobva taenda kustendi kuya ndikatoona filabu yatopera vanhu vari kutovaka zvese zvinodiwa zvese zvitoripo atodhizaina atoisa iye plani mai mwana dhizaina nekicheni yako zvese aisa plani yaanoda iye saka ndazoratidzwa ndopanda kuzopiwa kadhi zvonzi ende munotenga mawindow frames ende motenga chii kana pane chiri kudiwa zvonzi ende motenga tikati fine ndobva ndaenda bva ndanotenga imba iya yabva yapera 2 weeks imba yanga yapera ende zvakabva zvanangana nemonday ndisikati ndachibva tatongoshift tiende kupi kumba kuya kuya taenda kusimere kumba kuya kuya saka patoilet padhore patoilet pakaita kakukwirira mwana wedu umwe wacho nanga ine 2 years mukuru wacho umwe anga ine 1 year saka umwe we2 years aisazokwanisa kukwidza kuti apinde mutoilet but atisagaitise madhina ekuti paite kunge zvimasteps asi madhina anga asina kuvakwa ndobva patombogara ndofunga dzinenge 2 weeks here saka inini mama wangu akazoya kuharare mama vauya vatototi arigadeidze mama ndivaratidza kuti ndopatakuita se pataakugara ndobva vauya mama ndobva vatoona pamba paya vakuenda pamari yanga ichiripo mari yabuda kubasa yanga ichiripo bhosi kakari kamari karefu mama vakudzokera yange nguva yekunaya havana kumbonzi mama mbeu kana fertilizer kana grocery kana chii ini ndakatora yangu mari yandandinayo ndakatengera mai vangu iye asingazive mama vabva vaoneka vakati ndakuenda zvikanzi ehoi saka before sisimeri inini ndimbori married ndine vana vangu 2 iye anga ambori married aine vana vake 3 handiti saka abva azodaidza tsano vekumukadzi wake akashaya uyu mukuvanzwisisa hanzvadzi yemukadzi akashayika zvikanzi uya imone pataakugara ndobva vauya sisimeri ndobva ndakatumwa kunze ndemunotora mari ndobva ndenonoswa mari tsano vayabva vapiwa mari ndakatarika vana vanogara nani vemurume vegara kwana amwene saka imba yanga iri akanga achitora vana vake aigoitisa vana vake sei inini imba iyi handakazoitenga taatese namai vevana ava vakagara vese achitoshanda aiwa mupfungwa dzake iye iwoyo ndo zvaaitoitira mupfungwa dzake ndo zvaaitoitira ndosaka anga asina kuinvolva panyaya ndo zvandakazoona saka
saka zvazodaro manje tagara saka ini ndanda kuchizotengesa manje saka ndinongonegona kumuka kumapasi 4 ndichienda kunohodha ndodzoka kumba ndogadzira chikafu chevana iye aisara ari pamba masikati kuti uzomuti zvoni mozobikawo raisi modya nevana ndenda kutengesa ita kuti kwete wotosiya watoita watobika iwewe ukabika watotibva watosiya watopakura futi iye chake kuzongotorawo mumapuleti vodya ndichidzoka ndosvikotanga kusuka kubika kugezesa vana zvese iye haana chaakuita nditi manheru zviya zviya kada kuti kana kuti maakurara iwo wakaneta bhozi ndinongodaibva kunotengesa kuya zvekumapasti 7 ndosvikotanga kuti kusuka kugezesa vana kubika kuzogeza nekurara iye akuda bota manje pandinoramba paya obva atora mabhaketi ese ari mumba unochera mvura pamugodhi kusvikodiridza mubhedha sisimeri kuti ukutorara zvako kutoda kutorara hope usina kundipa bota odiridza mubhedha nemumba makarara vana muya muchidirwa mese mvura zvikanzi saka ndatinazopedza ipasitubhu repatoileti yandaisaura yaya kuti pakazobviswa madhina mabhiridzi auya kuzovaka chisitubhu saka pavakazovaka chisitubhu paipai pakanga paine kajira kewaiti kakakasungirwa dombo kuita kunge zvemuteuro zviya zviya saka ipa ndinomuziva kuti ndiani kana chakabva kupi kana changa chakaiswa nani zvikanzi ivo ndimai vako newe pakauya mai vako ivo namai vako ndimakandiisira ichocho kuti kuti inini ndife musare muchigara panapa nevana vako pfungwa dzacho chichimugona saka inini sisimeri nyaya iyoyo ndo yakazondisumudza pamereji but chinhu chinondirwadza chokuti munhu akandibhitreya munhu wandairara naye hatina kugara takanetsana kana kumbotukana kana kuita sei but ndo zvakaitika kwandiri saka makazosiyana here ndakasimuka ndikabva because imagine kuti ndamukira kunohodha ndosmakabharisa ndatenga chikafu mumba munhu haadi kana kubika mumba pagasi pekuti dakunzi kubika panze pekuti vanhu vanenge vachimuona anoti ndei chizonyara but kubikira mumba mugasi aisada itoti wosiya waita zvese ukabva rini kuona ndakabva 2015 saka akatosara akatoenderera mberi nelife akasara yariwo akatorora mukadzi asati saka mutauri hatichatauri tese taigutaura tese chito bhozi vana manje vana vakazenge vasara vakaenda kwambuya vachona kwaamwene uku ndokwakwane vana saka nenyaya yekuti kwaamwene kuine vana vakawanda vana vakazongobva vese vega kwaamwene bva vaenda kwababa vacho saka inini ndinobhadharira vana mafizi nekuvatengera mainifoms nezvese zvinodiwa kuchikoro ivo vanoitawo zvechikafu nezvimwewo saka chavaingoda vagara zvakangofanira ukagona ukabva baba vanga vagara imba iyi zvaiititwa secret zvese vanga vagara vakatokurongera udhara ende ndofunga rudo rwanga rwakatopera udhara saka vanga vaitoshaya kuti vozviita sei izvo zvavaitongoita chinyararire kuitira kuti vakwanise kudini kuti vaendere mberi nelife yavo saka ndakambovaratidza ndakamadzakodzoti inini imba handina basa nayo even patakasiyana pachona muzukuru akatoti ko property madii kugovana ndikati imi property handina basa nayo zvese ngazvisare ende ndakasiya handangambobudakana nesipunu kana nechii but so far ndakadzosera zvinhu zvandatoonazvo zvatowanda kutodarika zvandandinazvo ikoko ende zvakatonaka kupfuura zvandandinazvo ikoko makazodi makaramba muri koko kuzimbabwe kuti makazotama aiwa ndakunoko kwese alright tinotoshanda I think uri right mamo I think he was not over mukadzi wavo kufa uyu maybe was not kwamuri vaitongona kuti ndakatoita mistake maybe I rushed too fast vaitoda mukadzi wavo kumundosa kuchona tiko zvine zvakutoronga zvine vana ivavo but pavana majapa vana vari right vamakasiya vana vari right zvisingatoiti ndototaura navo bhozi inini mwana wangu muhombe from the first marriage anogara kudhuze ikoko saka vana vachitoenda kuchikoro vanotodarika nekwasisi wachona zvekuti zvinhu zvinana dzingi ana mazepi zvekuchikoro ndotenga zvogara kwasisi wacho vanopfuura vachitora ikoko bhozi ndaiti ndikavatengera vakatakura madzingi nemazepi nemaputi nechichi vakaendesa kwababa wachona baba wacho mashamwari avo akauya vanobudisa dzingi riya votanga kunwa nemafriends kuti mubvise vana majazviitere like tingove safe mutore vana kana muine mwana wenyu ari kuti wongogara nevana hazviite like uyu mukuru wachona agrade 6 musikana anoda zvekuzvibikira ega saka uku kwababa wacho ndiye anenge achibika saka mwana ane grade 6
musikana is very risky though. I mean, haatodi kunyange kuholiday chaiko haatodi kuenda kuna sisi wacho, anotouya kuholiday kwangu kana ndaenda inini. Okay. Kwa mudiki wacho? Mukomana grade 5 negrade 6. Okay. Yeah, but you ndisi maybe I mean pavana pamuzongonya kupafungisa zvakanaka motarisa, but you made a very good move ramakatoita iroro. Imagine sesimele kuti waswera uchitengesa usikokupirwa mvura apa aitoona pesi kwenyu aitoona mukadzi wake akafa iye asodaro aitoona mukadzi akatofa kufesi kwenyu ikoko. Ndakabatikana sesimele zvekutika ndakarwadziwa zvisingaiti. Sure, ungambotadzi, but I hope at least you're over it now. Uchitenga sende kumamisha uko uvake uise zvinhu zvako izvozvo. Ndo maplans atoti nawo aizvino ndakatoita move on handisina kana basa nazvo. Ende iyewo kubva pandakabva zvese zvanga zvirimo nawo zvasakara iye hasi kushanda hasi kuko hapana chaari kukwanisa kutenga. Atonge rombe like even kana mukadzi hapana. Yeah, anozake zvaari kuita. Thank you very much, Kola. At least Maiwa, you made a very good move. Maita basi. Thank you very much for sharing. Okay, sis man. All right, so. Hey guys, betrayed by your husband. You know the betrayed by your husband. Murume wako otoita kuvaka imba mai mwana kutopedza iwo ripo kana chaunoziva. Hapana mai mwana aida kuzodini. Aida kuzodini. Ya zvakaoma. Mwana zvanda kutyira pamwana sikana pamwana anorepiwa mwana grade 6. Unoona mwana batwa chibharo mai mwana chero akasabatwa nemurume anogona batwa nevamwe vanhu kana vemumaraini imomo. Chaiko chaiko. Shama dzemurumewo dzina dzikabata mwana chibharo ndo patinozongondirovesa nehana ipapo. Ndikuta kufonera ngachifona asikwa chabatifonera right. Ngachikufona right. Pane vamwe ere guys vada kufona? Hello Kola? Hello. Hi Kola, zviri sei? Aiwa, tinosimba sisi Mary makadiko. Tiri right kanjani? Tiriko. Ingatoyone yangu ndakabetreyawo. Idzi dzehama idzi. Ne mwana wabhuti wangu muzukuru. Muzukuru uyu baba vavo vakashaya vari vana vadiki. Ini ndiri mudikiwo. Ndisu avo vanhu vari kungopera vakafa ndobva ndatsvaga vazukuru vangu ndikati bhuti vangu vakashaya but vange vane vana vasikana regai ndinovatsvaga. Ndikavatsvaga vana vaivaya chokwadi ndikavawana. Ndikati vana vabhuti vangu handibva ndatora muhombe vandagara naye. Muhombe akamboda kuitawo masaini masitaira ake amene pamwe zvakabudirira but handina chandakazobata. Ndakangonzwa dziri nyaya bva ndangoignore nerudo nevana. Uyo mudiki ndiye akazondigarisa mudhishi. Ndisu avo murume auya kuno kusauthi agara kunoku. Mudiki anga asati ambomuona. Wezi mudiki ndanga ndakamuona inini but kwaakanga achigara ndasina kuzomutora. Asaingoziva kuti kuna namai inini. Saka mudiki akazoya kuno kusauthi achigarawo Cape Town uku. Ndobva arwara. Mudiki arwara uyo ini rudo rwangu rweruwe rwekuda vana vabhuti vangu vandati hatisangane kuJoburg. Ndokwakune murumeka. Uyu mudiki ndobva auya kuJoburg. Inini ndasingatomboziva kuti kurwara kwakuri kwefeki. Anga kutotaura nabamukuru pafoni, vanhu vadanana pafoni. Kweini ndiri kuzivei. Kufoni namba angaiwanepi? Apa vaziva.
isusu titori waridhi inini ndiri munhu uchema kuti akomana chiko chakuitika kune mwana chingoti iwe chikwira tisangane ichi kujobheki vanhu vese tingori waridhi nekuti mwana uyo arwara mwana arwara iye manje atodanana nabanguru pafoni vatoronga hei kuenda zivei ndauya kuno kujobheki iye abva aenda kunoti asi kunogara nabanguru kwekwe achiita kunge murwere saka ava kune futi mwesisi vake mwana wabhudhi vangu anga ari kunoko akati hazviiteka kuti iwe unogara nemunhu wechirume even 2 days idzodzo tete vasati vauya handei kwangu anzikanzi ai kwenyu uku kumbombera ina handidi ndichida spesi yekunyazorara haana chaazivawo akangonditi atete kwirai chop muuye ndokubva ndakwira vandauya vandasvika vandaenda kumba ndichisvika kumba iye hamoti chii chakaitika ndakangona mwana akachema kani akachema ndiri kuti ndiri kubatsira mwana ari kuchema ari kuti ari kurwara gamba ari kuchema kuti mauyirei kuzondidistemba rwangu mwana akachema ndisimeti mwana akachema ini ndigochema kondazivei manje zvaitika ndezvekuti ndaitika takarara paipai aibva afona mafirst days ndaitopepuka ndichinzwa foni ichirira achishedza murume kuti chiuya pakati peusiku mumwe musi ndakatopepuka murume amuka kuti aona ndamuka kuti foni yarire asi pamwamainini varwarisa ndikuti bva tadungamidzana ko ndiri kuzive kuti vanhu vanga vachishedzana nemafoni saka kuti tiivira kona uri kuti maigara naye mba menyu imba menyu imomo ndo makaitirana imomo iwe urimo wese usingazvizivi ndirimo ndakakotsera sedawa gola wakanyanya gola handa ndakakotsera sedawa vakachitozomuka vachimukirana ininiko ndiri kuzivei kuseni ndichitomuka ndichitoenda ndanda kushanda kunoku ndichimuka ndichienda kubasa ndichitosekwa kunzi tatoita pungwe isu tichifara handina chandakabata ndinganyepe asi kakungofungira nekuti ndakazoti pekupedzisira ndada kudzoka kunoku ndopandakazonzi imwe musi nemurume ini tirongosvika kumba mainini vaita se vabika chimbokurumidzayo kuti asi kuenda kumba ndikati it's okay anozoti tiri kumushandisa apa vanhu vanga kutonetsana manje apa kuti munhu ngaadzokere kuzimbabwe iwe udzokere kuzimbabwe vada kuti ini ndiri kudzinga kuti ndiende kuti ndidzokere kumba ka vanhu vazoona kufonerana vasangane vakubva kumabasa zvakaoma ndaenda kumba ndasvika kumba ndageza ndabika teminei hapana kana hwari wevanhu asvika pamba panapa chii chaitika nekuti ko sauti ndikamuoka pfungwa kane kakungotika muhana mako vandanomira pagedhi ndiri pagedhi paipai ndiri kuona vanhu zviri kuuya zvichindanaidzana zviri kutaura maoko achiraswa ini vandawanda negedhi zvasvika zvamira pagedhi vanangoti kumasangana kupi vakarohwa nehana ndiba ndakati pane nyaya yako saka madhezi yayo ndandisati ndane pemiti ndaita zvemadhezi vandati ndadzokera kumba kuti ndinozopiwa madhezi nekumbonodongorera vana ndiri kumba kuye ndopakazofonwa ndakakumbovabata hangu muridzi wenyaya ndiakatondifonera yemurume achichema anga atomuhospital amwa mushonga akufa ndasikomuda kufirei chii mainini vari kuti vana nhumbu zvakaoma unopera pawa unopera simba ukati mainini vapi kana tichimufonera apa anga asina hake nhumbu aitoda kutonyepa achishungurudza murume ini ndikakwira ndikadzokera ndakatozoita inini wacho no ndakatozondendisa kwayo ndakatozoita zvekutoperekedzwa vanhu vakati munhu ngaaende kunonourayanwako
kana matorigara ndokutosvika ndobva nyaya yataurwa vanangoti mwari ndimunoziva vanangoregererawo zvangu. Saka makaregererana apa mumuna wenyu nemurume mumainini nemurume kana kuti ndakaregerera vese murume naivo mainini ndakangovati ini nemi tinongopesana murodhi kana nguva yangu yekuti hasha dzapera wirirana vangakumbira regerero mainini vakakumbira regerero vakazokumbira regerero inivo nekuona situation yacho namamiriro ezvinhu ndakatoona kuti ndikaramba ndakaomesa futi musoro tinopesaniswa nemurume wedu uyu. But hamuna kuita that guilty makahwasei like knowing kuti mwana wehanzvadzi yenyu akuti anga ashota nguva yese iyi ashodanana nemurume wenyu. Ndakarwadziwa zvekuti mafirst days anga asingauye kumba kwataigara kuzokumbira aitoita zvokumbira kurodhi. Mafirst days ndaiti kana ndichienda kwaari ndaenda ndine banga zvokuti ndakanga ndatoti ndida kubaya munhu nekungobhanya murodhi mumotikari dzebva dzangu ndipwanya. Ndozvandaitoda ende ndaitozvida nemoyo wese. Kufirei murume wenyu? Ndaitozvida nemoyo wese. Nezvekuti pane imwe secret yekuti ndaiti ndikaona munhu so ndovana munhu ndatanga kutaura naye nyaya ndofunga kuti maybe ndozvakandibatsira zvakazondibatsira nyangwe handisingasi munhu handisingazivi nokuti naimi zvinoita here zvaita kuti vanhu vanomuka vachirara vesewo uri mumba imomo. Zvakatoitika ka? Zvakatoitika zvakatoitika ka hezvo maitovata masiwo kola vanhu vacho vaitovata voita kana kuti 30 minutes 1 hour imi makangovata kana kuwa kuti pasaidi hapana munhu aenda nehova zvokudaro kola iri munangoita kamovement inotomuka pasaidi mototadza kuoti hapachina munhu apa sleeping tablets hachazviziva pamwe kuda hapo ipapo even kuti ndaiti ndikazvifunga ndainyatorara zvakaita seiko zvekubva ndanyatodai maybe maiswa mapirisi saka muchiri mese nemurume wenyu nabhanguyi bhangu tichitese saka haushuwayi kuti haasi kutomboida kuna mwana wanzvadzi kuna mainini pane zvino ndine 100% zvavasati vamboonana handisinoziva hangu mberi because ivo vanogara kuzimbabwe isusu tiri kunouka hapana nguva yavanotomboonana nati kana taenda kuzimbabwe techingori hatisana kuonana navo but ndakanga ndazovaregerera mainini ndavabvumidza kuya kumba kwangu ndati mukota muchiya kumba muchinoona vana vachipamhiwa futi auye movaregedza uyai muchipamhiwa zvakare ndakatozoti ndavaregerera takutowirirana daro ndopandakatozonzi nemukoma wavo wamainini ava chaibuda ndibudewo atete ina handidi kuti because munhu zvaari kutaura zvaatiri kunzwa kuti anotaura kune vanhu ka muchasiyiwa mafa saka hana kutomira akati mamuregerera akatotanga kutokontinya futi iye mwoyo make ari kuda ari kutokontinya nekuti zvandakaudzwa zvacho nazoka saiko zvino relationship yenyu yakamira sei titi gagaga kune vamwe vada varikamirira pastandby saka relationship yenyu yakamira sei naye takabva tangomisana zvokuti takabva tangotanga starter break kuti starter fresh kusataudzana futi I think that's the best ndakabva ndangoti yatimbomirai because zvamuri kutaura muvanhu kuti muda kundipedzesa makahamisa hamuna kuti muri kutoda murume kuti tiite pachipari itorai ngatiite chipari tiri vavengi nevavengi kwete tiite chipari tichiwirirana ndizvozvo kuko chipari chagara chinomboenda kuwirirana here hapana zvakadaro asi murume anongoti ina hapana chandizive zvakangoitika paipe handizive chii chakaitika ati varume anoziva murume agara anongodaro munongoziva wani murume anongodaro handimbomutrasta zvangu kuti pamwe vakazoona nokuti iye anoti nyamwe ndikavaona handiregedze kuamhoresa muri hama nehama ndana amai vevana vangu saka pamwe vanhu vakangonakirana vari vakatonakira pamwe zvivanga chitosachitsvairana mambonyoro avo pamafoni musingatombozviona zvakaoma thank you very much kola regai ndifone kola regai ndimbotora kola vari kufona ava maisa basa kola zvakaoma right hello kola hello yes kola
Sisineri Makadie. Tiripo Makadie. Vari kufona vese chingofona chingobhaza imusiya ndichakufonera ibheki. Ande. Inini ndine nyaya iri kundirwadza uye iri kundinetsa. I think ndakambotry kuda kutaura nemi but ndakazongoti I want to check on you if makatarisa mamessage angu. Yeah. Nyaya yangu pane ndaitamba nomumwe musikana. Tichitamba nemumwe musikana uyu. Munin'ina ndakambonetsana nemurume wangu. Ndanetsana nemurume wangu ndobva ndamuvha. Ndatanogara ndega nemurume atina mwana. But ini ndine mwana wangu. Ndaenda kunogara ndega. Ndiri koko saka takazogadziriswa nevanhu vekuchechi. Tagadziriswa nevanhu vekuchechi ndipo ndakadzoka kumba. But ndadzoka kumba shamwari yangu iri munin'ina wake anga kudana nemurume wangu. Chikundinyanya ndirwadza Sisineli ndechikuti munin'ina uyu ane one socialite yaanodanana nayo yandinotoziya vatori nemwana wese. Zvadaro Sisineli musikana ndakanetsana nemurume ndaona mameseji avo. Ndakati munhu wandotamba naye munin'ina wake ndakabva ndaenda kumba kwavo takasvika takanorwa kumba ikoko wacho vabereki vemusikana uyu varipo. Munin'ina wake mirakola shamwari yako iwe munin'ina weshamwari yako ndikadana nemurume wako handiti ko shamwari yako yanga asingazvizivi here? Shamwari yangu yaitondiziva inini but anga akundiwanzira manje. Ndoreva kuti anga asingazvizivi here? Anga asingazviziva kuti munin'ina wakadana nemurume wako? Because vanhu vaitoyamba muchivapa chikafu vaitozvizivi. Okay. Saka information yekunyepa kuti agara nomwe murume ofisi tanga tangoseparata tangonetsana svika murume azoenda kuchechi akantora nevanhu akatigarisa pasi. Saka tarovana kudaro Sisineli murume akagoikana ndabva ndadzoka kumba murume ubva akiya madhoo. Akiya madhoo kudaro mukana uye akabva auya because ndandamurova akunyaswa nevanhu muraiti akabva auya kumba ubva ti hama dzemurume wangu dzandichindoyezogara pano. Saka Sisineli handizive kuti ndoudza murume wacho musocialite here kuti mukadzi uyu ndozvaakaita kuti zvoni iwe mukadzi uya wekuzogara pamba pangu because vanhu vandogara ndichitomuona nesocialite. Ndaida kutokudza nyaya yacho Sisineli ndatobatsirwa because nyaya yekutonetsa bamangu hamusitorina kana pisi nenyaya yemunhu. Mirakola izvozvi murume mukadzi uyu musikana uyu arikuzogara kumba kwako? Akabva kumba because murume akabva but anogara padhuze nepamba pangu ndinotomuona socialite murume wako yachitouya. Mirakola musikana kudana nemurume wako ushu ane boyfriend yake musocialite handiti? Yes. Right. Wane mwana naye pakadanana nemurume wako iwewe musikana ushu handiti akanzi ndanzi ndiuye kwainzi ndanzi ndiende kunogara kumba ikoko kumba kwani? Kumba kwangu Sisineli murume akatondikira dhoo panze nemwana kuti iye agare pamba penyapa, kuti iye agare pamba pangu ipapo but musikana uya akazotorwa nevanhu vekumba kwavo akati haone zvauri kuita kuti hazviite here. But inini Sisineli nemurume wangu mumba mune dambudziko izvezvi iye nesocialite vari kutoonana life yavo iri kutofamba. Saka inini ndikufungawo weni murume naye vakasiyana here? Handizivi Sisineli because foni handichabata handizivi kuti vakasiyana here ko kana vachionana chiwandewande sezvo murume agara nemukadzi akanongoya achiona mukadzi uyu achienda. Saka ndikufungawo kudza socialite kuti nyaya yacho ndoti igadzirise Sisineli because saka ndikuti socialite harizivi here? Socialite harisi kuziva? Harizive. Handidi kutaura henyu izvo zvaadozviwa socialite uyai masocialite male socialite all of you come here, there is a story here to be told. Hey, Inini wacho nditori nepage ndaida kukudzai nyaya nditori nepage yangu but handisanda kuda kutaura. Sisineli ndikutoda help ipapa ndikuda help. Ini ndikuda kudza social youdza munhu wake because ini zvakandibata havangadzinde munhu mumba kwavo indovharirwa dhoo panze zvanzi enda unogara kuseri nehama dzemurume wake iye ari second wife. Muzviri pamwe mutori babarika iwe usingazvizivi so saka zvichireva kuti tese ndopa Sisineli nyaya yekutondwadza mumba mangu hamuna pisa ndeunyepera ainga mungaboichipisa iye achitogara padhuze. Saka pamwe vari kutoonana. Ndiani socialite irikona? Because socialite haana mhosva akaremember saka we can as well say it. Haana
mosha sisineli ndozokudza ikuinbox zvomwoyo wangu uchada here kumirira kuti uchingondinyorera izvi zvindinoverenga guys moyo uchaona zvokoudziwa chinondinyorera zita ako ndingonoziva kuti ndiani izvozvi kusa kuuk ndekupi socialite yacho socialite racho raimbova kunze but rakadzoka kunze kwenyika rikadzoka kupi kusa haiwa sisi mira ndikusendere message allright socialite allright maita basa raikushe rikadzoka allright nyoraiko message nyoraikona socialite raimbove kushe rakangodzoka guys socialite raive kushe rikadzoka tendai you could be on something tendai you could be zvacho zvinogona kudaro you could be on something pasita iro ravanyora iri ndiro chete rakamboenda kushe rikazodzokera kunyika nyaya inotopisai guys iyi nyaya kai kola vane hasha vakatozofita kuchibhondora manje manje kola vane hasha vakatofita kuchibhondora manje manje kola vanotori nehasha hei miraitirani kola utipinzewo bhizi nokuti tibatanidze tijoinidze kuti zviri kufamba sei zvakola so guys musanyore mazita avanhu mucomment section please musanyore mazita avanhu mucomment section don't write mazita avanhu mucomment section oh wow yo meno rikaitinde panext guys musanyore mazita evanhu mucomment section guys musanyore mazita comment section musanyore mazita evanhu mucomment section guys guys vanhu vamuri kunyora mumasocialite here kwanzi socialite hakuna kunzi macelebrity kwanzi socialite musanyore mazita evanhu guys kwanzi masocialite kwanzi socialite guys hakuna kunzi macelebrity bvisai mazita muri kunyora chiko guys maita sei
socialite guys rakambe ndingokupai kaka clue so ndingokupai ka clue muwisisi socialite rakamboshanya so socialite racho rechiboys rakamboti shanyei panze andimona ndobva razodzoka paground harina kuzopinda munyika maraipa kupinda socialite harina kuzopinda munyika maraida kupinda socialite rakazogumira parodi harina kupinda asi raipa kupinda mune imwe nyika harina kuzopinda mune nyika iyoyo socialite kutaurwa zvakaoma uyanga chanyada taura right alright yamana chikuitika socialite aida kupinda mune imwe nyika harina kuzopinda inga masocialite tinobura hombe we bura the hombes the socialites tinobura the hombes Romeo. Zvakaoma. Sisili. Hi dear. Hatina secret. Hatina secret. Kuti wigisira socialite racho totoda kurizivawo. Aiwa, mudzenya sitaura ega socialite rake ini handiziviwo nyaya yangu yawo tangohwawo mose muchioma udzwira amaita nemadzwira adaita kachazotaura ega socialite rake achazozvitaurira ega socialite rake murege yakuzitaura ega socialite rake ati ndichataura wani ati ndine peji rangu akudzai kuti ndine peji rangu adataura kuti asanda kutaura ndine peji rangu ndichataura ataura wani socialite ritsvuku kana kuti ritema handizivi chidhamu chakadauta chivhidikitiso ini ndakabhitrewa manje nemunhu aizviti sawira wangu sawira uyu manje ikugona ndichiri I was a bit young ndobva ndanzi ndikuenda kusa kungonoita course yandainoita I was supposed to go for a year and a half ndasvika kusa kwakuya ndobva ndakugara neshamwari yangu tichishare tichigara kudaro over sanda ndasiya boyfriend yangu kusimu boyfriend yange turiwo munhu anga neupenyu hwake hwakanaka chichi tichitodanana zvakanaka saka ainditumira mari every month taiti chese chandaita kusa the next thing chandaizonzwa boyfriend yangu yekuzini akutaura kuti kana kuti achipopota chakati chazodai chakati saka ndaisha kuti ko ari kuburitsa nyaya idzi ndiani ndobva ndangosiya so this one time ndakabva ndaaswa out nemumwe mukomana ndobva ndangoti handisi kubvuma asi toda kuti tizoita sei tiende for dinner taenda kudinner tabva kudinner kwakuya ndaudza futi sawira wangu nemumwe sawira nesister yangu yabva yanobuda futi kune this guy ndakusha kuti ko zviri kumbobva kupi saka ndakazoti ndiri kumba ndichiri kuisa device plan ndikati ndichaudza vanhu ava vari 3 nyaya dzakasiyana siyana vese ndaudza nyaya ndauzonzwa kuti chabuda ndeipi ndobva ndaudza uyu yake next thing yandaudza mumwe friend kubva ndaona ndiyo akabva yabuda ndobva ndatanga kuva suspicious ndakwira bhazi rangu kubva ndaenda kuharare ndasvika kumba ndobva boyfriend yangu ati ndo yanchikutora kuroadport handina kuyazotorwa ndagara ndazomona mangwana acho ndamuona ndobva ndatora foni yake akavarairwa kwakucheka mamessages kutiona achitumirana manudes navaisvitsisawira vangu vawetracy vachitumirana mamessages vachitumirana manudes vachiita sei ndobva ndatora foni ndobva tatanga kunetsana zvikanzi ndipe foni apa totanoisi payapaya ndobva tanetsana ndobva ndatanga kupwanya mota yake sawira vaiwe ndobva ndavafonera ndikwaudza kuti ndozvamukuita zvikanzi but ndati wakazviitire chii the excuse was hanzi ndandati kaba mukuru tivakipe in the family do you mean kuvakipa mufamily uri kuvakipa uri sani ndobva ndaita futi noise vandarovana nasawira uya so ndarovana nasawira 1 anti sawira ini mazita hatingatadza kutaura desisimili ainzi tracy yandarovana naye
ndobva enda kunondiripotera kumapurisa vandanosungizwa. Ndasungiswa kupolice station, ndobva pakazozva pakudiwa mafaini chichi nekuzoita zvekutenga. Ndobva ndaburitswa, ndichiburitswa ndichienda kumba. Kwakunosvika manheru acho same night iyoyo mumwe usawira, one of the people wandaiudza futi nyaya nemumwe wacho shamwari wake vavanzi varwa like kumashops, kudhuze nekumashops kwedu, varwa vachirwira the same guy. Sisime makamboita heartbreak yekuti munoshaya kuti ko munhu anga achifunga chii neupenyu hwangu. Ndobva ndazongosiyana nazvo. Ipapo ndachii ndakatomboregerana the guy. Ndobva tazongopedzisira I was cinema ibudu. I was cinema iti. Tracy ball uti Tracy vakawandiza pano pasi. True yacho betrayal sisimeli ndakabetraywa nabamukuru wangu murume watete. So murume watete vangu mhanzvedzi yababa vangu. I think ndandichiri so ndipedza kufunga ndifunga ndandiri kumagrade 6 kumagrade 6 saka ndandiri munhu ane bhodhi hombe ndiri munhu akati kwakukei. Saka bamukuru vaipota vachita kasystem keke kuti kutamba chiramo vachiti ndomadesi ekuti masamu anenge achitanga kubuda achitanga kubira achiita sei obva vauya vatanga variko saine zvagara zvichendinetsa. Ndobva ndanoudza imwe sista yangu akanditi ndo zvinoitwa mana bamukuru vanotamba inonzi chii chiramo vanotamba chiramo nevana mainini vavo, so zvinangana nemasa ndava form 1 zviri kungocontinue. So long story short handizivi kuti chii chakaitika or how he took my virginity, but I just know he raped me. Not ka 1 sisimeli, not ka 2, not ka 3, kakawanda. And it kept happening, and it turns out havana kungorepa inini chete, vakarepa even mwana wesister yemukadzi wavo. Vatori rapist. Exactly, mwana wesister yavo. And then instead of my aunt and the other people around vana tete vangu kuti vataure kuti zvoni zviri kuitika zvakashata, vakatanga kunzi zvoni tete wangu akatanga kunituka achinditi hure haana chaanofa akaita, akanditorera murume wangu ada kukunza imba yangu. Unotorerwa murume sei nemwana ari pfungwa? How does a child still your husband? Over tete vaenda kuvaudza, so kwandiri vaisambofa vakauya direct, vaingoita zvongotaura kusaidi vachingotaura kusaidi. Nyaya mufamily it was like munoziva masecrets aya anenge ari open, like an open secret that everyone knows but no one ever talks about. Everyone else knew about except my parents. Kwakutozoti tatokura pamanje ndopandakazokwanisa kuudza mai vangu nababa vangu chokwadi, but it was too late because bamukuru vai vanga vatoshaya, and even my other cousin wavairepa anga aita accident, patakaita accident takafira muaccident imomo. But even by the time yavakazofa vakafa vachingogara zvingoti ndikumbira kukuonai maini, ndikumbira kukuonai, but I never went to see him. So it was yanga iri betrayal, yanga iri serious. Up to now natete vangu hatuonani chose, havatodi kana kundoona, vanenge vachingoti pesi vanenge vachingotaura nezvezita rangu. I'm so I wish, I hope one day titakwata murealize kuona kuti murume wavo ndiro anga ari monster. Even if she doesn't, maybe I have to make peace with it ndega, because if I don't it drives me crazy. And chinhu chekuti even sometimes when you're okay zvinombobata, because imagine kuti everyone else anotoziva how they lost their virginity. So that ndakadai, so it's a happy experience. Andina izvozvo because mumwe munhu akadecide kundiroba off of that. And panzvimbo yekuti inini ndibatsirwe to heal and get over it, inini ndini ndochitonzi ndakashata and tarnished. So yeah. But I think college should look for counseling ukwanisa kutanga kuita healing process manje. I know kuti it won't go away completely, but zvinokubatsira wako.
I have tried, Sis Mandy. I've tried. This man abused me for makore, and they've not grooming. I'm trying not to cry, so I didn't want to life is over said like this, and I shouldn't go from about the other moment. No, it's okay. We understand you, call. But I'm so sorry, call. Very sorry. I hope one day you can call pain ya none. Yeah, but I'm just a word of advice. Yes. And also just give them an ear. And even how much some of the words that not yeah, we need to just be kind to each other. Yes. Thank you so much, guys. God bless you. Thank you, my sister. Thank you very much. Sorry. Yeah, it's not what guys. I think we need to have a topic. Yeah, married anoitwa mumafamily ende zvichitsikwa-tsikwa nditi tinoda kumboita topic yekuti timbotaura guys, if it means kuti pachavhurwa macases ipapo tichavhura macases chero ari 10 years back tichamavhura macases because zvinorwadza guys. Unorepiwa nemunhu unenge uchitrust. This is betrayal at its highest level. Unenge wasiyiwa mumaoko emunhu anechinzi ndibaba ndibamukuru tarisai mwana ndiri mwana kwavari. He takes advantage of you, he grooms you, he rapes you, he abuses you every time. Mwana unenge uchitodzi ukataura ndokucheka nebanga unotonyarara. Ukangozvitaura chete ndikuuraya mai vako, ukazvitaura this and that, handi pazvinozobuda mufamily konzi ngatitauriranei mufamily pane kuti tisungise munhu ngatitauriranei tibhadharwa. Parents, they choose to be paid over rape yemwana, opiwa mari mwana akarepiwa, mwana akakanganisika, mwana akatodambuka mukati, vabereki opiwa mari, votenga mombe kana kuti vodya mari yazvapera, but mwana ave nedamage yeupenyu hwese, atove neronda roupenyu hwese atove neronda iroro. So these things are happening a lot mumafamilies. Kuti kutotasva kuti ndiani wacho ari kunzi adai handichimaona konzi uyu ngatingotaurira naye because vabereki vari kukoshesa mari stereki kudarika welfare yemwana wavo. It's a very sad story, guys. It's a very sad story. Chionai kuti zvino zvine ukama natete hapana. Tete vakutofuti ndakaputsirwa imba yangu nemwana ari form 2 form 3 kwavari vakutoona mwana riri hure rakaputsa imba. But she was just a child. Zvinotangira pakuzviramu izvo zvokunzwa ingatitambei zviramu izvozvo. Chiramu chei chaunotamba uchibata-bata magaro uchitamba magaro chidini? Ndikuedhe panotangira magogodera. Let me try to aid you to kana kuti ufone namba yakapinwa unokwanisa ndokutry kuedha ikaramba. You can phone panotangira magogodera. Okay, fona panotangira magogodera. You can call in number dziripo apo. Number dziripo, you can call in. This is so sad mufunge, very sad. This is so sad. And pamwe pana umwe ratida kufona guys. Pana umwe who were betrayed by the loved ones. Vafone tione. Hansi inisimedi makadi ndakaitirwa utsinye namai vangu kunyakubereka nemunin'ina wangu akanditorera murume wangu. Murume akazoenda kunorora munin'ina wangu. Mai vakatambira mari yacho. Wakandiudza kuti muromo wekuti handikwanisi kurambanisa vanhu vanodanana. Ndinorwadziwa, havandide, ndinozama kuti ndikutadza kuregerera mai vangu. Sorry akokola. All right, let's get to here. This one. Hello? Hello, Kola? Yes, what do you say? All right. Actually, I think I was betrayed by friends twice. Yeah, so it just reminded me what happened to me. And I think better. That's high school, for lower 6. So she was either family, I guess, now, like,
saka paya pataitumirwawo like food stuffs and all ndaimubetsera ndomupa chikafu. Apa inonda ndine mukomana wanga achifambidzana nayo kuchikoro ikoko. So iye musikana akatanga kudana nemukomana uyo ndaidana naye apa ndisingazivi. So tine zvataita kuti pachikoro ipapo taiti maweekends taipfeka casual. Saka iye aiuya nekuti nini vabereki vangu vari kunze, saka ndaitumirwa hembe chichichi. Iye uyawo ndikumbira hembe dzekupfeka apa ndandisina problem nazvo. Asi ndandisingazivi kuti chii ari kupfekera chii achida kuti apfekere mukomana wangu. So it seems kuti zvakaitika for a long time ndisingaziva. Vanhu vese vaitoziva pachikoro papo like kuma A level vese aizviziva ndisingazivi. Asi zvakangozoita kuti one day imwe mukomana shamwari yangu zvevanguti iwe wakapusa stereka usi kuziva kuti chi best friend yako iri kudana nemukomana wako chikoro chese chiri kuziva. I was just shocked zvekuti ndazvakangondibata zvisingaiti, but ini ndakabva ndatongotenda ndikaita hasha. Ndikabva ndamuitira hasha kupfekera fesi chaicho musikana because aindikumbira foni, aindikumbira chikafu, aindikwereta hembe. So handizi kuti musikana yari kupi ndinomboita kumutsvaga kana pamasocial media kuda akachinja zita. But ainzi Nancy musikana wacho. Ndichangotaura zita. But inopavona ndane hasha. So zvisinewo I think zvakangoita zvekuti pasina a few weeks angouya kuzotogwa nababa vake ende ana kuzombodzoka kuchikoro kwataidzidza ikoko. Zvakabva zvangopira zvakadaro. But inodangoti kana kuti akazomboona life yenyu ndingomuti handina kumbokanganwa zvaakaita nekuti inini handina chakaipa changa ndakamuitira musikana uyu. And she never even came back kuapologize. But zvakatongondibata ende dana asinongoti asi munhu uyu ka. But anyway, ndo life. Then zvimwe futi zvakabva zvazoitika indakaya kuchando kunoku. Ndakaya kuchando ndinewo musikana wandaidzidza naye kuchikoro tiri kuuniversity. So ndakaonawo kuti magariro aita akasingaiti. Ndandisina kana intention yekumuunza zvara zvambopinda mumind mangu. But iye ndiye aitonditsvaka zvekuti aitondifonera ari kuZimbabwe. But ndindofunga handina kumbozvina munhu uyu zvivindi zvake kuramba achingofona ari kubei hazvina kumboclika. Kusvika ndangoti alright rega ndimubetsere. Asi hama dzangu dzese dzaita sei dzadzingadi ndimubetsere. Asi ndangoti aiwa munhu uyu handisi ane mwana anotambura rega ndimubetsere. Kuda akauyawo anochinjawo dzinza rake. Sisimeli munhu ndakamuitira zvese. Kana ndichiti zvese iye chaakangokwanisa kuita kupinda mundege. Haana kana nyangwe mukamubvunza ine zvekuti azive kuti akauya sei haatozivi. Ndakaita zvese ndikamutumira mari yekuti aende kuita mainterview kuembassy. Ndikamutumira mari yekuti aise fiyo mota yevabereki kuti vaende kuairport. Ndikamutumira mari yekuti atengere vabereki hembe dzekuti vapfeke kuairport. Ndakaita zvese. Asi paakauya akandidza kuti hausi Mwari, ndaizongoya chete. Wow. Asi pachokwadi hapana paizomboya kuno nekuti kwatiri kuno kunotonedza kuuya haungouyi. Saka ndangoti nditaure kuti shamwari. Saka makasadza kuti mutaurira nei mamaita sei kuti azobudisa muromo wedu ndaizomboya chete chii changa chaitika? Ini ndiri munhu ari very private mulife mangu Sisimeli. So indakamuudza kuti aiwa ini ndine vanhu vandinongofambidzana navo shamwari. Asi vana vandeve kupi ndeve kuna West Africa ndikati patichi ini ndoda kufara kuti life yangu igare private. So iye munhu aipedza kuti akutora mapicture mumba mangu oshamwadzana. Ndikauza kuti vamwe ava yesi unogona kushamwadzana navo but unofanira kuziva kuti ngative nemaboundaries. Iye haachanga akupedzira akudanana nevamwe vacho zvekuti zvasingachabudi zvakanaka. Saka ndangoti handifungi kuti tisista kufambidzana. Zvandaifunga kuti zvauri hazvisizvo zvava ine zvino saka hatichawirirani nokuti ndiri kuna ndonamata. So ndopadakati aiwa iwe chikubuda kutsvake kwako. So ipapo ndopakazonetsa. Ndopakazobuda muromo iwoyo. Asi
kubva ipapo ndakangochera chikomba ndikati ini zveshamwari handiiti shamwari yangu ndijesu kana asiri jesu anenge ari amai vangu. Handifi ndabetsera munhu muzimbabwe futi nyangwe akauya ndamuona nyangwe kuno ndikaona muzimbabwe ndinototiza handifi ndabetsera muzimbabwe. Ndingatobetsera munhu wekuwest africa or any other country. Ndakatiza kuti muzimbabwe naabetserwi anokutenera. Thank you very much, Kola. It's true. Zvitagwana Kola, guys. Nyaya dzemazimbabwe dzinonetsa. Kubatsira unobatsira mwe wakanaka kana zvotena zvouya kwauri guys. Niseni ndine mumwe munhu anotori neruoko rwakatodaro iroro. Ruoko iroro rwakadaro hada. Nditori nawo maibona kuti unonyatsa kubatsira nemweya wese kana zvokudzokera mangwana. Zvinokudzokera kunge ndiwe utori wrong. Mai mwana unotoita kunge unodzidza the hard way anyway. Uyanga chita kufuna kufanira big. You learn the hard way. Right. Hello, Kola. Hello, my boy. Muche murisei? Aiwa, tizisinaisira kupinda muchirongo. Muripo? Ndiripo. Rumwe muchiwawato. Muripo. Ndaida kumbotara zvakuti kuZimbabwe problem iripo ndeyekuti vana vazhinji havazivi chinonzi rape kuti chii. A lot of people are going through this, and it's because it's like we don't talk about rape as much. Hello? Yes. Yeah. Oh, yeah. In a delay, I see. Ndofunga ndambopoza. Saka nditobuda mulife ndazima. Yeah, so what I was saying is a lot of people vana vanokura kuZimbabwe havazivi chinonzi rape. Is both kuvasikana kwacho nekuvakomana. Saka ndo nyaya iripo yekuti awareness chairape kuti chii hapichisi kuzikanwa nevakawanda. Nekuti inini ndakatozorealize ndakarepwa ndatokura because munhu akandirepa ngari shamwari yangu. Handiti maona. Munhu wandaitrasa achitoti shamwari yangu yonobva handitrika vaita sei took liberties handiti. But I did not realize at the time. But I don't think he also understood what he was doing. I think yaingove peer pressure. Because kudhara kwave nezvekuchallengeana zvezvo kuda kuona kuti anokwanisa kutanga musikana uyo anonzi anoramba vakomana. Because kana musikana anoramba vakomana sterek muarea vanhu vanoda vanokubhejera. Vanhu vaibhejerana vakomana nditi vokubhejerana kuti takuona anomugona. Saka iye akazoshandisa trick yekunditrika kuti ndiende kwamainini vake. Ndichifunga kuti ndiri kunoona amainini vake izvo kwaana asiwa mumba ari kuchengeta imba pamba hapana munhu pane fence agedhi everything. Saka a lot of girls are not even aware kuti zviripo zvinhu zvavanenge zvisvika kwavari ikoko watoitwa sei watorepwa, and also vakomana vachona futi they are not even aware kuti they are committing a crime. Yeah. Only now vakuita vachiziva kudhara zvicho zvamutaura ndochokwadi chaicho kuti vakomana vaibhejerana kuti ninge hamubati ninge abvume ningiti azama konzi poiswa mari pasitikeni yotoitwa bheiti usingazivi wotorarwa newe usingatozivi ndizvozvo. Saka takabhejerwa chinzi auya umutange anoramba vakomana vese auya umutange. Saka ndakatoziva patopaya yatonhumbu machi handimaona. Saka ndo zvimwe vamwe vakuziva. But a lot vachiri kuda education yacho because there is a thin line between rape and kuirana. Especially kuti vana vadiki vanenge vasingatozivi. Vanenge vachitaura kutamba. But mukutamba imomo mumwe waita asi kuda. Handimaona. Saka ndo nyaya iripo yekuti zvechiramu izvi chiramu chiriko chakabvira kudhara, and ini ndakatomboposa ndauraya baba mukuru vangu nenyaya yechiramu ichocho. I almost killed him one day. I was just 10, I think 11, 10. Achita chiramu ende unoziva kana uchibubudza mazama anorwadza. Achida kuzi achitya kubata, achitya kunyangira, uchitya kubata oseka. Ndakatora chimwe chibhodhoro chakazara mumavhu zvaidhekoreta mba zvezvi ndikachiposera nesimba muchakamisa musoro wavo by just an inch.
vangadai vakafa because it did not think akuendebva ipapo asi havana kuzozviita havanganga vakutambira kure because ndakapota ndavauraya. It was painful. It was painful, and the problem is they don't realize that it's so painful. Chiramu, what is that? What is it? Chiramu, they say, what are they trying to do? It doesn't make sense. It really doesn't make sense. Because the Kwandiri need is just abuse. That's sexual abuse. If someone touches you sexually, that's sexual abuse. Nay, pitaya mukenda masters guys. Kuba mangoti zima baba kubira pa star party. Ini kende yo masters apa indira mirikoni. Ayo ngavakande masters sure because topic yatiri kutaura itori topic iri very important. Kune munhu akatonyarara ari papa akatoma affect. Atoripo akawanda because the people just need to call it out. Munhu akakubata pa asingafanira kubata, that's sexual abuse. There's no two ways about it. Because une mukadzi wako uri baba mukuru une mudzimai wako kana unoda kubata chimwe chinhu enda unobata mudzimai wako uri kubatire mwana. Because mwari vakatisika takakwana kubata kwako maoko kubata mazamo emwana musikana zvitazemu hazvo zvinoita kuti mazamo emwana akure achangokura mazamo emwana hausi kubatsira ari kubatsira mazamo akure uri kubatsira how are you helping me when ukundipa pain how apa waenda kuchikoro uri kungoneseka usi kunzwisisa zvo zviri kuitika because vanenge vachiseka handidzi vari kuseka vachiona murume vachikubata vachiseka nazvo but hazvisi fanika. Ini ndiri kurwadziwa ende ndikutoenda kuclass ndotofunga long and hard, what is happening to me? I'm just a child. What is happening? And no one really explains to you these things, but anyway, it's not fair on the children. It is not right that men do that. Whoever is doing that right now, if you're listening, please stop it because it's sexual abuse. There's no two ways about it. Let's call it what it is. It's sexual abuse. Full stop. Thank you, Ethel. Thank you, Effie. Thank you very much, Masters and Stars. Yes. Another topic at all. Mskana kuti kubatsira vanhu. Mwari vanoti iwe unobatsira. Thank you, Rara. Kubatsira vanhu hauregezi nekuti munhu aramba akakukanganisira pakurarama chaipo chaipo. If you look at the word of God, ikateverenga bhaibheri, Jesu akabatsira vanhu vakawanda. Handitya pane pakasvika Jesu vanhu vanganzi 10 vakanga vakagara pasi vachirwara maguva akareba, Jesu akabatsira, but akauya kuzotenda mavangani vakadzoka paakabatsira Jesu vanhu vai. Do you know kuti vangani vakadzoka kuzotenda Jesu? It was just one person. Handiti saka hatiregedze kubatsirana nekuda kwokuti ndazoitwa chakashata nemumwe munhu. No. Kana uchibatsira usi kubatsira kuitira munhu, uri kubatsira kuitira Mwari. Mwari Mwari vakakupa mukana wekubatsira. Batsira nokuti Mwari ndiwo uri panzvimbo iyoyo panguva iyoyo. Even the word of God nokuti kuti pane imwe nguva yekuti Mwari vanototuma even the devil to help you because ndiye aripo panguva iyoyo. Handiti saka iwo kana uri panzvimbo yekuti unokwanisa kubatsira munhu usarega kubatsira nokuti Mwari vachapimira munhu achakubatsira futi pamwe usingazotenda kuti umutende. Saka kubatsira hanzi hatiregedze nekuda kuti ninga azondidai. No, you don't stop helping people. In this life hatizive kwatiri kuenda, hatizive kwatichaguma neupenyu. Mwari ndo vanoziva. Saka kona abva uya ati handichabatsiri vanhu, ndinongokurudzira kuti please you never stop helping people because sometimes you won't do the conduit of the blessings that are coming from God. Handiti iwe ndiwe uchano wemablessings iri kuuya, unoramba uchiblesswa naMwari ende ukarega kubatsira Mwari vanobva vazokuitira block. Handimaona. Saka anofanira kungoremember kuti blessings they come from God. You are not the one who creates them. You are not the one who creates opportunities. It is God. And he is the one who enables things to happen. Saka kana uchinge une mukana wekubatsira, help. You just put everything to God. Ndo vanoziva kuti Mwari take control. Iwe ungori munhu aripo. Isusu patiri pano, we are the hands of God. We are subjects. Totori part of the body of Christ. Ukudecline one joy. We are the body of Christ. Saka we are the body of Christ. We keep on doing what we need to do. We keep on doing what we need to do, what we have to do. Kana panguva yewanzi ndiuri kufanira kutotakura munhu ari kunaya nomvura parodhi apa parima. Kana uchiona kuti Mwari vakupa, unodzi manguva anonotsva uyu munhu ndofanira kumubatsira, unotomubatsira. Andiwa ndi Mwari vanenge vachidaro, ndi Mwari vanenge God speaks to us every day. And unotozvinzwa kuti apa Mwari vachindibatsire munhu, ndi usarambe kuteerera izwi raMwari kana tichitaura newe kuti batsira.
ndizvo. Saka ndo zvandati ndi encourage kola apa uyu kuti don't stop doing what you were doing because Mwari ndo anokupa mukana iwoyo wekubatsira. Saka ramba uchiita zvanga uchiita. And all right, maita basi. Thank you very much Kola, maita basi. All right. Hello, Kola. Hello, Sis Mel. Yes, betrayal ndiri raiti zvangu yaitinzwei zviri kufamba sei? Sis Mel, inini yangu manje iri different. Because inini ndotoda rubatsiro kubva kwamuri. All right. Kuti ndoita sei panyaya yangu. Nyaya yangu yakamira so. Inini ndandakamboroorwa. And then tikasiyana nemurume but ndine mwana wangu 1 musikana. Saka nenyaya yekuti magariro ataiita nemurume zvazvakaoma apa taigara mumba mavamwene chichizoitika zvazvakawanda. Saka tasiyana ndakumba kwedu murume atanga kuuya achiti ari kuda mwana kuti agare naye. Saka inini ndikataiwa hazviiti kozi mwana tiri ari mudiki anozoti akura and then ozouya kana akura akugona kuzviitira. Saka nawo manje mwana ane 11 years. Murume akufamba kozi ndandakaroorwa kudhuze nekumba kwedu kwandakazvafa. Saka murume manje akufamba achingotaura zvinhu zvakaipa pamusoro pemwana nepamusoro pamama wangu achiti wanenge ndinyima mwana wangu. Saka mwana iye handombomuchengeti chichi. Saka zvekuti mwana handimuchengeti ndandakangozvinzwisisa ndikangoti aiwa ngavaregedze kuchengeta mwana ndochengeta ndega. Saka manje izvezvi manje akuchifamba achingotaura zvinhu zvakawanda kuti mwana iye kana kanzi amitiswa kana kanzi aita sei tichangoona imimi muchazongozvipedza nega. Saka apa inini manje ndada kufunga kuti ndombomuendesa here mwana wacho ikoko ombogara ikoko and then ndozomutora kana kuti ndoita sei ndakutosha kuti ndoita sei because ari kufamba achitaura zvinhu zvakaipa zvekuratidza kuti ari kuda kukesa mwana here kana kuita sei. Anokesa mwana wacho akambomuchengeta. Like ndakatomboklema maintenance achimbobvisa. Kana maindisa mwana kuna baba wacho kuko anozodzoka here? Anozodzotswa. Are you sure kuti muchazodzoserwa mwana kana maindisa kuna baba wacho? Ipapo manje pari kunetsa kozi baba wacho munhu wekuti kumusha kwavo kuMozambique. Saka ane futi sister yake inogara kuMozambique but now ariko kumusha kudhuze nekwedu ikoko. But ndatoona confusion smell kuti ndoita sei. Mwana akatogwa akaendeswa kuchimoyo uko munozomuwanepi? Akatogwa akaendeswa kuchikwala uko mwana kuMozambique kumagwaridho uko munozomwana kupi? Yes, apa ini ndakutosheti ndoita sei smell. Mwana ane makore mangani? Ukaona nawane 11 years. Chingochengeta mwana kukola hapana zvanomboita ndokesa mwana kuti kudiko. Chengeta mwana kana chida ngango yaone mwana akaipa pachisiya ipapo. Zvokutora mwana uyu kana vanhu veMozambique. Ndandakamuti mwana sezvopamba pari padhuze kuchikoro kwaanongoenda kudhuze ikoko. So ndandakamuti mwana anouya ikoko achikuona paweekend. Pamaholiday anogona kuzouya kozi inini pambacho ndinoenda kumusha paholiday. Saka iye aiti hazviiti izvozvo zvekuti mwana auye ikoko azouye after holiday iwewe wabva kumusha. Inini ndichida kuti mwana paanongovhara chete zvikoro ngaauye kunoko. Inini ndikataiwa inini ndichida kumuona mwana. Saka ndingashaura kuti zvine basa rei kuti iwewe uye uzomuona. Mwana anofanira kuuya kunoko. Kora zviri kwamuri but mwana mukangoendesa mwana yeka mwana toenda kuMozambique mai mwana kushai chaiko hamuchatomuwani. Kwani munombowani piko varume kuMozambique? Kumushachisemelika vanenge variko vanenge vachifunga kuti maybe wazoziva chaiva munhu kumusha kwavo kuMozambique. Munenge makasangana kuZimbabwe ikoko? But vanenge Zimbabwe kunoko. Saka vatori mwana Mozambique nai Zimbabwe. Mwana anoendwa naye Kola. Mwana anoendwa naye musamupe mwana. Mwana anorova mai mwana munomushaya mwana zvachose.
Ainda. Oh, yes, Nelly, thank you. All right, sharp. Hey, guys. Mwana noenda kanomushaya wandi kuMozambique. Mwana notogwa katendwa naye mwana zvikatofarana zvikatorohwa unozomwana kupi? Ari munhu mutuzo kuti anobva kumasvingo pakati, anobva kwamutoko kwakati noti andoza kwanobva ndinoenda. Mozambique. Pakaipa. Clarice kana akazowana mwana akasadzoka. Kune hondo kaisingaitiri kubvira kuMozambique uko. Kuna hondo iri kubvira zvisingaiti kuMozambique. Yekuti vanhu vari kutofa chako chako, innocent people are being killed in Mozambique. Woindisa mwana ikoko. Zvonetsa. Usadaro ru. Zimbabwe idi kusapa mwana usadaro ru. Usadaro. Anga singambocheketi mwana all along guys. Ungodonyuka kuti kwachinipa mwana. Hauna mbocheketa mwana wacho. Hello. Hello. Yeah, imuri sei pa betrayal. Tiri right iso. Tiripo ndine nyaya yangu yandinoda kutaura handizii pamwe. Ndiri kukanganisa asi ndoda kuti mundionesewo. All right. Mumhuri medu takazvarwa tiri 7. And then 2 ndokubva vashaika. Ndinoda kutaura kuti pamwe pane vana vanozogona kuzoziviswa nyaya iyi because masisters ange ari madiaries. Saka tazvarwa takadaro takazosara tiri vasikana 4 nevakomana 2. Zvadaro ndokubva tagara takadaro. Saka sisi vangu vakashaika vakasiya vana. Ndo vakaita kuti vauye ndiuye kuno kunyika yandiri kuno handida kuti vanhu vazive kuno kwandiri. Ndokubva vanditsvagira basa ndokubva vazoita zvekuti shamwari yavo indo yakavaisira poison. Ndokubva yatora murume. Yatora murume kudaro. Zviriko here sisi vakadzigwa poison shamwari yavo kuti vatorerwe murume. It came as that nekuti tikatarisa kuti before vaifanira kuenda kuZimbabwe vakaonana neshamwari yavo ndokubva vazonodonhera kumabhazi vachidzokera kupi kumba. Asi havana kuitigwa postmortem. Vakaiswa unganzi poison, food poisoning. But munhu ungavaona ifriend yavo a night before. Zvadaro ndokubva tafamba. Ndokubva zvataurika ndokubva ndachengeta vana vemukoma wangu ndokubva ndavaendesa kuchikoro ndokubva vapedza. Ndokubva gore rape ndoda kuti ndiite shunya yangu shoma ndingoita pfupi. Ndokubva ndazoti ndiri kuno ndiri pakati pekuchengeta vana vandakaberekwa navo ava vanondibvunza gore negore kuti zvaunoya kumba waitei. Ndovatsanangura kuti handisi kutambira mari yekuti ngagone kuti ndingatenge mubhedha kana wardrobe kana chii, asi ndirikugona kuendesa vana kuchikoro. Saka zvinoita kunge vanhu vanoita gang up kwandiri inini. Saka pandaenda kumusha gore rapera ichizopinda mune rineri, baba vevana vangu takange tasiyana 10 years ndokubva vazodzoka vachiti vakuda kuita sei, vakuda kutidzokera. Ndikati inini handidi, wakanga uripi makore mangani 10 aya. Ndokubva vaita gang up namai vangu nemhuri yangu vamwe vese vemufamily yangu. Zvadaro ndaenda kumba. Ava mai vari kutiroorwa nenhau kuti chinzvimbo chekuchechi ndo chavari kudaita sei maintainer, chavari kuda kumaintaina. Saka ndakavati nini marriage is not an achievement. Chandagara ndichidai hamuna chamuri kushaya, ndiri kuzama kuti vana vaende kuchikoro, hamuna kuda kunzwa kuti ndaita zvisina basa. Saka zvadaro ndaenda kumba. Pane tsana mai vangu vakaenda vanondirova zuva nezuva, vaindirova zuva nezuva kuti nditeerere ndiri mai vako, but handina kuda kuvakwanisa kuvadzosera semubereki wangu. Muchirohwa mune makore mangani Kola? Ndine 35. Kola muri kurohwa 35 years namai venyu? Namai vangu. And nauye kuti patinogara navo, pandinogara namai vangu ndichitaura navo pasina vamwe vese ava tinowirirana. Asi as soon as ava vangopinda mumba like vanenge vakarohwa nevarume vanenge vane chii? Vane mari. Saka zvadaro mai vangu vakasvika pakuti ndiwokauraya mwana wangu, unofunda kuti kukwira ndege kunoshamisira here uchiuya kuno kuZimbabwe. Saka I up ndichidzoka kumba, handina kuzopedza holiday sendiri kumba ndakabva ndatiza ndati hamungakwanisa kundirova muri mai handingakudzoserei mangwana ndiroita chii? Vane vachikurova inei Kola? Nevamaoko chaivo.
maoko tina kutonzi yatirwe igindagori yamai venyu vakura zvakadii? mama muchi 70 havana mashira amai venyu. Ndakagara kuno gore rese handina ndakabloka vanhu vese saka ndinoda kuziva kuti pangave here ndambudziko rekuti ndidzokere kwavari nekuti inini havandione semunhu. Ndinochema zuva nezuva kuti mai vangu pavanoda mari ndo pavanondifonera kuti takanzi hakuna kumba, ndo pavanondifonera. Saka ndakakanganzire kuvabloka gore rese iri kana kuti ndisataure nehama dzangu nekuti ndiri kuona kunge varipo pakuda kundishandisa. Kuti munhu ari toxic ndinongobloka ini toxic mother, so you block so that inoti kubloka zvamunoitira ka muri kuitira peace yako kola. You need peace. Kana una mai vanokundinya 35 vokusumuka vachikurova mbuya vane 70 years kudherera wakaita semai vako havatowi gindagori. Sa kubloka ndo uchaiko kuzvipedza because you are doing it for your own peace. Ikachera pasocial media wanoti munhu anokukanganisa mufaro anongotaura nezvako block and move on. So wakatogona wakabloka kola kana dhasitirasitila kana uchiziva kuti ndine mwana ndakazvarwa ndakakanganisira vachatsvaga dzimwe wei dzekuti vakubate vakumbire regerero. Besides that anoita continue block for ndiyo because uchagara une stress kola ugoshanda kubatsa kugoita mamistakes nestress ekusiswa namai vako nevanhu vemumhuri. Zvakadaro vakaenda kuna shamwari dzangu kuvakomawo kuvanin'ina vavo handiti, but chiri kundirwadza ndechekuti vakafamba vakandwa chikonzero chakaurayisa mwana wavo, but inini vari kuti nekuti waitamba nemunhu makaita gang up. Ndikati okay, it's been 5 years munhu afa, why nhasi zvisiri kudzoka kwandiri? Ingobloka sezvakadaro lega vataure vari kuseri kweblock vhiko kochanyarara zvavo. But tiunena nje kuti vanhu vari kuti saka ukasataura namai vako unoda kuita ngozi. But you can't. Hapana ngozi yawaita because hauna ngozi yaunoita because hauna kuvarova, hauna kuvatuka, hauna kuita anything. Wangobloka for the sake of your own peace and ndivo vaita kurova. Hapana ngozi iripo nokuti unokwanisa kuva unblock but you can't force it to talk to you. Pakutaura futi kuti kwamuchaita chapesa futi warohwa futi. Saka zvinobetserei? Saka handizivi, ndaimboshora vanhu vaita kumusha ina handiendi, ini ndichiti gore rakawanda kuti ndisaende kumba. Saka vakapedzisira kutaura neni vachinditi saka uda kuti ndife ndisina kukuona. Ndikati saka inini munoda kundirarame sei? Bhedhe kuti vakandipa mawedzi iwayo still kumusha kwacho ndinofara 2 days, vechi3 zvatoshata. No. I think your heart is telling you exactly what you should do, but as for me chako chazvatongodaro titongobloka nditakatomwenda takaenda because zvinonetsa. Hapana ngozi unovarova, hauna kuvatuka, hauna kudii, hapana kana ngozi iripo. Wakangobloka chete kungoti handida hangu kutukana navanhu kunyera namashoko. I want to respect her as my mom, let me just block her. Simple. Hasi zvakaoma. I know. Semubereki wekuti unoti wakarara sokuti mai vangu vakandichengeta, ndane kodzero kuti ndivape 200 handinayo, but vari kuona vanobva kuti imari yehure, handidye mari yehure. Ndiyo Sandra, ndo mai amuri kuti kwadzi pota uchivafonera kusvara navo mai vanomurova. Musadaro vasikana. Mai vanomurova. Munoziva matoxic mothers here? Mire tichauya netopic iyoyo. Do you know about toxic mothers? Do you know about toxic mothers? Kuti mai vako vanogona tokusara na poison chaiyo. Ora ichikola, thank you very much. Aiwa unblock gara vagare ikoko. Alright. Akaizi anorohwa pepa 2 vanomupedzisa. Munovaziva namai vari vane utsinye here mimi? Guys, makambovaona namai vane uroyi here? Munovaziva neutsinye? Vana mai chaizvo vekuti chero mubedroom yemwana anenge aida kutopindira chaiko kupindira kutotonga mubedroom kuti aiwa iwe muroora haufa kurarama nemwana wangu wakadai, unofa kuvhura gumbo rako wakadai. Thank you Daphne. Munovaziva vana mai vakadaro? Toxic mothers vanokwana pese vana mai. Munovaziva? Ndivo munongosvadzisa vabloke pota uchitaura 75 years vakura vanosimuka vachirova mwana uya 35 koka akangodai so asina kuvadzosera ongodai achibvika purohwa vodonhera ukobva vafira ikoko konzi auraya. Ngabloke, haana kuvatuka, haana kudii, ngangobloka. Hamuvazivi mai vakwangu kwavati vakavata nemwana wavo. Mai vakura checho kuita komete nemwana kuvata nemurume mukwasha. Kuvata nemukwasha. Tasai mai vekwamugabe vaya, mai Dickson vaya.
munotoona Mai Dixon vaya guys, munotonyatsa kuvaona Mai Dixon vaya kuti itori toxic mother vaya Mai Dixon vaya kuti panapa Dixon kana wangotora mukadzi uyu mesi uyu panawo pagare pana handidi kana kuona pana ine mwana wako handidi kana kumuona ndimai vamwe nanenge vachidaro havadi kuona vana vavo vasikana because vari toxic. Pana mai vamwe vandoziva vakapfigwa nemurume wavo so vakuda kutotora imba yevana vakawana imba iripo vachirogwa nemurume vakawana imba iripo izvozvo daiti murume yakafa vari kufaita kundoda kutora imba iyoyo. Munhu akadaro ari sei toxic, munhu akadaro anenge atori toxic. Yawakawana iripo wakaorogwa ukasvika wana imba iripo inotogara vana vemukadzi mukuru akanga aripo akafa kudhara wakusvika kutoti buda ngavabude vana vanditore because murume akafa. Ndo utoxic hwacho utsinye. Munhu akadaro anenge achitori neutsinye guys. Anything is possible. Pano kuda kwana pese vanhu vakuru vana mai vakuru vakavaona vaya vanotobhururuka chako masikati machena vaya maibvute handidi pana handidi. Tichauya kagaisi regai tigodzokana natoxic mothers, tichadzoka natoxic mothers timbouya titaure kwai Dixon wacho Becky naMessi vakadzokedzana here? Clarence vakadzokedzana. Messi akavambumura mai vaya ko Dixon ndiye aoda kuoneregawo sumuka wachimwa zvibhakira achida kubva naMessi nai aiva kumborega mai vambonzi gagaga 3 3 zvimboko bata papaya nokuti godo ravanogwa nemwana wavo Mai Dixon vaiva kugwira mwana wavo kudaruka ndine munhu anoda kutorara nemwana chaiko zvokwamwari chaiko. Saka vari kuona mai kuti shame guys you block even dzimwe hama dzekuti unongobloka wosiyana nazvo. Tine hama dzakona dzatakaisa kubloka chako kuti tapisi yako wabloka wotoenda zviriko. Anyway guys regai ndichibikira fadha vaya chiregai ndinde zvakunobikira fadha vaya guys hanzi taona unachikisana aish njaloitarisa chiregai zvangu guys ndinde kunobika guys. It's been nice being with you here guys, tichitandara tichituka panapa tinotaura zvinoitika mukati muupenyu hwedu guys. I didn't block but panapa svikike zvokumhanya kuti vanenge vachikustoka here Dre, vanenge vachiri kustoka here amen. Regai ndichibika guys tosangana zvakare muchikamu chinotevera asi pamazuva achatevera aya guys muchambonditi chaiwei kwadzi invite Mai Dixon ndogovawanepi namba dzavo denda ive kuwana namba dzavo naimbovada kumbova approach Mai Dixon mboti chimboyai mama tiwe kuti zviri kufamba sei but manje hatina contact dzavo naimbovanhikirira naimbovasvikira Mai Dixon but zvisinei tichauya navo next live yedu ndiyo iyi matoxic mothers but pamadhesi anotevera guys muchambonditi shaikwei apa muchambonditi shaikwei because shift racho zvarakaita apa rakaita kumanga guys, rakaita kumanga zvokutodaro apa rakamanga shifti. Asi pandiri kunopedzera ndinenge ndine leaf yangu yemadhezi angu andakatora mashoma handichange ndiripo saka tichatomboyatsodzikwesha tigoyatsodzifambira tinenge tiripo ipapo. Saka ndifunga the next 5 days kundibata ma1 unless paita nyaya inenge iri emergency yekuti ndabva kubasa usiku paya kuma 8:30 dzekunoku na 10:30 dzekuafrica touya tongoiti bate but besides kana dzisiri dzekumhanya dzimwe ndogona kuvigira ipa ndichangoona kana chero aripo ugive chero oita take over the next 5 days chete but pa 5 days aiwa ndinenge ndine dzimwe 8 days dzekuti tinenge tichifara nekutamba zvokutodaro tiri pano andika. Saka you've got a story to tell, you've got a topic that you want us to touch guys, hit my inbox ndifonerei kana kuona ndisudayira phone siya missed call ndichairitena, siya message I will return your messages anditika takaenda. Saka guys musikanganwe star party yedu musi wa 29 andika tine star party yeduwo musi wa 29 November tine star party yedu pano. Part of the money wo tinoda kuti batsira over ku Beit Bridge vana vaya vane varikurarama neurema vari ku Beit Bridge. Saka tichatorawo part of the money totengawo chikafu Christmas yasvika totengera vana anditi and also tozoda kuti patinouya topikana pano to buy each other Christmas presents andika Christmas presents toita pick up mwe nomwe pika wake toita pay mopeyana motengeranawo ma Christmas presents
handitika takainda. Saka guys musakangane 29 November tinenge tine star party yedu pano. Star party yedu imimi ndimi muchahaipa pano imi muchachinjana pano guys. Motogara madzidzira guys, muchachinjana pano tichihaipa tichichinjana toga pano, mukakwira womboburuka tokwira tichihaipana toga pano, tichahaipana tega pano tichiinda takainda handitika mogadzirira mose guys. Hanzi 29 November shuwa here mwana wachera rinenge ri birthday mwana wachera tinenge tine star party zvakare tiri pano kuti tichinjana pose muchikwira tichihaipa tichiinda takadaro tichihaipana toga handitika. So guys, muve neusiku hwakanaka handitika. Yes, Christmas present tinotoda you pay nekwamunenge muri and then you buy my Christmas present, because this year hatina kutaura kuti ngatiitei ma5 kana ma10 ekuti titengere tiinde kunopa any orphanage or anything. That's why I've decided kuti we didn't say that because today's star party, it's just a good thing to do. Pa star party papo yatichaita kana wanga uchida kuzobvisa anything wobvisa pa star party papo ndopatichabvisawo grocery rekupa vana vaya nevabereki vavo kuti vadye vari kuBait Bridge musi weChristmas, just like other kids. Anomaona kuti vadye Christmas yavo yakanaka just like other kids vari ikoko kwavari tobvisa ipapo handimoona. Because tikaita iko zvino tichaiwana muna December good time yekuti vawane mari yacho votengawo maraisiwo masalad creamwo votenga zvinoitawo kuti vaheve Christmas vachimwawo madrinks sezvinongoitawo vamwe zviri normal. Anomaona hanzi gore I will learn how to socialize again. You are already doing it, Dre, and you are doing so well. What time? US time. Part I think chatangana tu paunozomuka kamunoona tiripo iwe watidi kudisturba hope dzako pauchamuka uchiwana tiri pano wouya wokanda masazi wokwira wohaipawo tichinge takadaro tichingochinjana tichingodaro hanzoda topic yestar party uyemvekemveke pastar party no problem inenge iri mbuya zonge zvese pastar party tinenge tiriko. Hanziko Miss Universe handizivi kuti tanga nguva I don't know, but pandongoiona because ndiriko ndakasubscribe ikoko kana ndangoiona yatanga Miss Universe ndobva ndashare kunoku. Toda kufotera wedu weZimbabwe guys, let's go and vote for our own Zimbabwean girl. Aditika, let's go and vote for our own girl awine kuhari kokoko. So guys, tobatana pale andika. God bless you guys.